Right, guys. Masquera say. Sorry, guys. I had to play the song because ndakumbirwa nevaridzi live kuti ndiridze so mondiregerawo guys song ndakumbirwa nevaridzi veshow kuti can you please play mambo duterere kwaichi song yoyi ameno inozichi ameno kuti ndivaridzire this song right. Muri sei manheru mamuka sei mativi mane nyika kwamuri mese chita ungatsoka nepachirongwa dedza wako tega wako tichingogadzirisa kudai so matechnical issues aipanapa chingofana dedza wako. Time guys, you don't want to miss this guys. You don't want to miss this one. Time chidedza vamwe mchitara tasvika pachirongwa panguva ina tiri kuda kuti tinzwisise zviri kuitika mukati medzimba umo. Handitika sanimona nemakayeni ninjani tumela molweni yishoona muri sei ko kumatima nenyika kwamuri njite aiwa sesikona la sesikona. Gigi, how are you my sister? Hello Rumbili Lidube. Ninjani. All of you guys, I love you. Stop the thing. I love you all guys. I love you guys. Thank you for coming guys. Makad munoti gonera. Ndimi ano acho. Pasina imi aiwa. Hapana chinofamba, hapana chinoitika. Right. Guys, regaiti change nekungotaura kuti aiwa kachadai kusangana pachirongwa chezivara nhasi. Handizivi. Nyaya idzi mashows aya anga achifanga kuya ari 2 nokuti pane vamwe bhudhi vanga vachida kuyawo nenyaya yavo saka ndaziva kuti baba actually ndaziva kuti aiwa munozoya mangwana munzwe zvinoitika zvakaitika pano padiaries zvinizvi hazvina basa zvaitika kupi tinongozvitaura handitika zvinhu zvakaitika pano padiaries zvenyaya iyoyi yabhudhi ava inoda kutongoti itongotaurwa titongoonetsana kuti kosei madiaries achita zvinhu zvakadaro chokwadi mungasangana pano padiaries modedza munhu aisaposti yake momuti uyai kuno kuti kubatsire vonosvika vonobata baba vaya vonovarepa baba vaya kunorepa baba vaya ndiudzei kurepa murume mukuru vamwe varume pano padiaries pazvakaitika pano ndopazvakaitika but mangwana anyway reganisataure nyaya mangwana mozozvinzwira moga kana bhudhi vaya vakudi vakutaura nyaya iya handitika handisii ndikuitaura nyaya iyi right guys nyaya iri pano nhasi regai nditange nekudai so nyaya iri pano guys nhasi handisiri ini ndikutaura as usual munhu akutaura nyaya yake amai vari kutaura nyaya yavo pano ndimai vechikuru kana kwandiri handiti ndimai vakuru kana kwandiri ndokumbirawo kuti pavanenge vachitaura nyaya yavo guys let's try by all means to respect him. Ukaona mai vechikuru vakusvika pano vachiti ndoda kutaura nyaya yangu zvinenge zvichireva kuti vanenge vaomerwa just take it kuti ndimai vako kana ndimai vangu vanenge vakuti ndauya pano ndoda kutaura nyaya iyi zvandiomera ubva ungoona kuti udzamu hwenyaya yacho kuti nyaya iyi panenge pane zvinenge zvakaitika pane zvinhu zvinenge zvichiitika handimaona zvokuti mubereka anenge mubereka vangu achiti protecta isusu but anenge asazivi kuti oita sei otirega ndiende pachaunga ndinotsvaga rubatsiro kuvana vadiki vavo variko ndingawanawo here ndingawanawo vana vangandibatsira saka please vana judge Judy vaya vana judge Judy please mombotimirirawo nhasi handitika imbooneka ntoda kuti nyaya iyi inogona kunetsai kuti mogona kumboenda kupi kuna namdhengedhenge nekuti mama mapage handitika right vanotuka please ndimai vedu handitika hakuna munhu anotuka mubereki wake let's respect even Bible let's respect our elders kuti maziva edu awedzerwe panyika munhu mukuru kwauri let's try by all means to respect vanhu vakuru kwatiri kuti zvinhu zvedu zvitifambire handitika saka tichavarespekta samai even vavanavo pano pane hama dzavo dzakawanda dzatiunganei pano tichavarespekta samai handitika right so ndonyaya yatinenge tinayo kune vamwe vanoramba zvotanzwa hakuna vanhu vanourayiwa hakuna ngozi hakuna chii handitika ndoda kuti muzvinzwire ina ndisi ndiri kutaura and ndimama vakuru handitika vari vachitaura nyaya yavo munyatsozvinzwira mega handisirini handitika kuti munyatsodzidzawo torai malessons dzidzai hanzi panorayirwa mwana washe muranda teerera nokuti ramangwana hazvizozikanwi kuti unogona sangana nadzo idzi mangwana wakatoti
ndakamboiona nyaya iyi padiaries. Kune vakadonouya chitaura kuti simeni achitirangadza nyaya ndakatokanganwa dzondotoe zvokutoti inotora link yacho uye nayo hanzi ndaiona kuyoutube ndachiita inonzi chike chapo nyaya yamakambotaura kuti achitoiziviri inonoya nayo tione anoona akutotsvaga information about nyaya iyoyo because akusangana nazvo now after maybe 4-5 months. Fadzimbomira tisikuita mafanisi handitika. Saka guys ndonyaya yatinayo without wasting any more time regai tidedze amai ava vauye pano handitika tinzwe kuti nyaya yavasvitsa pano muzuva ranhasi inyaya yei handitika. I think vakagadzirira zvavo kutara. Mama, right. Hands I'm ready. I'm going to send a message. Kuti she's ready. Right. Kundena nondifonera futi ndiri pakutanga live munhu akufonawo. Alright, vari pane call. Alright, regai tivamirire. Vari pane imwe call. Regai tivamirire. Sure guys, I get a lot of people, you know. Ndiani kwa kufona ni anoni. Hello Ndiani? Hello? Isakamirira guest yedu munhu akona kuti tiri pa live asanotofona ake. Right. Oh, ndima ngamufona direct. Why kwa iye WhatsApp aiteri? I want to out of normal calling. Umoda kufona normal call. No problem. Fona yenyu normal call yacho. Right. Vari kuti varuda kufona ne normal call. Yo, vanhu manje nekudhura kwazvinoita vanhu vanenge vari kuna na diaspora uko. Normal call yacho naimi vanhu ish pakaipa. Avadli gwima ristereki. Avadikirwi mari yeristereki pa normal call. Molini urisei Molini Mufaro. Yes, Valerie, it's live. Asiri kuti iri ningikiri. Iri late. Amai chifona izvenyu ndatamirira. Right. Hello? Hello? Hello. Makadi shenyu mama? Aiwa isitakasimba isu. Saka mama ndimi munoitwa mama ani zvakare muri kupi zvakare nyaya yakusvitsai pachirongwa panapa nhasi inyaya yei? Inini ndinoitwa maipasha. Ndakaroorwa mumushami kwapasha 36 years ago. I'm based ku UK. All right. Nyaya yangu isengitupiti yandinga kutaura. Inyaya yekuroorwa mumusha munengozi. And the second part of my story inyaya yemaijeni ichiroorwa kusvika pandiri nhasi. All right. Saka chii chakaitika nyatsotanga izvenyu nesu mufambe nesu rwendo rwacho kuti tinyatsorunzwisisa kuti zvakamira sei? Okay. Like I said, inenzi for my pastor. Ndakaroorwa mumushami kwapasha. The pastor family, they come from Maduku to Kitinde. Mabvuku. Mati vanobva kumabvuku. Sorry? Vanobva kumabvuku. Sabhuku wawa anonzi Mabvuku. Oh, sabhuku wawa anonzi Mabvuku, right? Vachibva kuChipinge. Yeah. All right. Saka nyaya yangu, like I said, ndiri kuisa into part. Ndiri kutanga ndataura nyaya yengozi nekubata kwakaipa.
the one which is troubling so many people, which is that is the main reason that we are a platform come up. Waka last week, waka nandi posta, kani ma videos andaka posta. Okay, mama, vari kuti volume yenyu iri pasi, anzi speaker iri kuita noise. Makaisa pa loudspeaker. Idise pa loudspeaker. Mutungu mungoedzera volume chete. And I will repair it. Yes. Perfect. Okay. I hope before one way. I think mangamsati mambotanga yenyu ani mamangotaura kuti makaroorwa kwapahla kune vanasabhuka avo ndimani mabhuku asi vachibva kuchipingi. The reason why ndiri my story ndakaroorwa mumusha mune mgozi and meme nevanhu vaibata saka ndikatanga kunyatsotaura nenyaya yengozi iyoyo ndozoenda ejeni when I came into this family kusvika izvozvi pandari. It's like ini ndiri kunzwai but vanhu vari kuti volume vari kuti havasi musi kunzwika zvakanaka. Regai tidrope mufone futi anditi regai tidrope volume yangu my volume iri pamaximum. But iri kunzi regai ndione kuti tingagona kuiconnecta kuspeaker here foni yacho. Mirai ndiidedze naye matechnician tanaka yei munhingirire muconnecte foni kuspeaker kuti uone kuti zvinoita here. Mirai tione connecta foni kuspeaker kuti zvakutaura zvibude kuspeaker. Hello, mama. Hanzi chakunzwa. All right. Okay. Kana makunzwa then is bo. Kana makunzwa then is bo. Right. I think kanenda kaisa loud vanhu vangu vachinzwa ma-echoes. All right. Hande yedu nenyaya yatinzwe. As I said, ndiri kuisa nyaya yangu into two parts. Kune vamwe last week, I think from Tuesday kana from Wednesday, ndakatanga kuisa mavideos andaitaura about zviro zvemumusha nekwapahla. As I talk nemi nhasi paplatform penyu sesimeri, people already in this clan, they are already fighting me. But I'm not going to stop talking about it because zviro zvagara for a very long time. Vanhu vemumusha umu vanozviti washarukwa vemumusha umu wasingagadzirisi zviro zvinonetsa. Ndakutanga kutaura ngozi yekutanga. Ngozi yekutanga yakaitwa andingati baba mukuru wemumusha umu, baba mukuru wemurume wangu. Kwandakaroorwa vanasekuru vanonzi vana baba mukuru, havati vanasekuru. Saka baba mukuru ava vaitenza kuSouth Africa, vakauraya murume wavakauraya.
then zvaitika kudaro wakadzoka kuZimbabwe wakazoita areferent waibva kunonzi kwaZamchia. Zamchia is a border into Mozambique. Zamchia, all right. Waita referent kudaro. I think being a referent waizviiga mukunamata. But kunzo wakandakazoita inini zvakaitika ndezvekuti rimwe gore some of the things handikupei majesi because zvimwe zviro zvekuti pandaiudzwa zvakanga zvisinganyatsosinge mumusoro mangu. I got married at a very tender age. I'm a lady who is in her middle 50s. Saka just bear with me. Zvadaro wamwene wangu wazitsanangura Reverend Bashawa wakauya kwamadhuku kwaigara wamwene wangu. Then umwene wangu ainge watoshirikana murume wavo akafo mafiro asina kutsarukana akaponda. Saka wamwene wangu wakange washirikana. Reverend wakauya kumba wakaba atete wangu mwana hanzvadzi yemurume wangu akavapa mari. Wamwene wangu little did he know kuti mari yenge yatoreururwa kunzi munhu wandiri kupa mari ndehamukadzi wako. Saka that's what happened. Saka chikwambo mukureva kuti chikwambo imi kana kuti munhu angaurayiwa ndiye akanga akudzoka akanzi anoda mukadzi, vakati ivo munhu anichanopa mari iyi mari yanga yagadzirwa iyi ndiye wandakupa semukadzi, ndozvakaitika. Ngozi haisi chikwambo. Okay, all right. But kuti ngozi isanese mumusha, ngozi dai usekuruti wakazvigadzirisa mumusha mekwapatya maifanira kubviswa mwana musikana aindoripirwa nemombe nezviro zvakawanda zvaiitikwa cultural. I can't go deep into it because inini handizvizivi. But kumusha kwangu kwandakabarwa pane family yakatozviita izvozvo. Kunoendeswa mwana musikana anotonoroorwa mumusha imomo achiripira ngozi iyoyo. But baba mukuru avo vakazviitira kuti ngozi iyaiya iwane pekugara isanete mumusha so that it won't be known. But vanhu vakanga vakuzviziva. But then nekunamata kwavaiita nekuti ngozi yenge yagadzwa kana someone haina kunyanyonetwa. Baba mukuru avo vakazosvika kufa wakasati ndaroorwa anyway. Ineni ndakazonzwa yanyaya. Fast forward, ndasiya ngozi number 1 ndemurume akaurayiwa South Africa. Saka iyo ngozi iyoyi yemurume South Africa haina kuripiwa iyi, haina kuripiwa. Murume wacho mamuti aizikamwa here kuti ndiani akaurayiwa? Murume uyu inini ndingati dai waida kunyatsozvitsvaga vanozviziva. Kana tete wangu wakaitiswa nhumbu. I believe kuti murume yeye akaitisa tete wangu nhumbu ihama yemurume yeye akaurayiwa kuSouth Africa. All right. Okay. But I can't say it's 100%, but ndokunzwa kwandakaita. Ndichabata nyaya yatete wangu iwawo wekupirwa mari idzodzo yekunzi wamukadzi weuyu because she went terrible time but she's late now. Ihanza dzemurume wangu. Ngozi yechitu I want to narrate kuti sekuru wemurume wangu inini. Sekuru wemurume wangu. Baba watezvara wangu inini. Wakaroora vakadzi wairi. Murume wangu anobarwa kwavawo. So what happened is wamwene wangu is the only muroora akanga ari pamusha. Imbo mirai mama, mirai mbichana. Comment section kune vanonoka kuya tataura kuti ti mama atinawo pana pandeve chikuru. And put yourself in the shoes yekuti ndi mama vako.
vava kuuya paplatform panenge pane vanhu vachida kutaura kudai, it means zviri kuafecta munhu angari muroora, asi zvinotoafecta ndimunozviziva, zvinotoafecta zvokuti vanenge vasingazivi kuti voenda kupi. So vana Judge Judy dati tigare ticheuchidzana, imbomirai mutange mateerera nyaya yacho yese munzwisise. Hauna muroora nongosumuka mangwana ongofuma kuti ndoda kungoenda kungonotaura nyaya yangu kana kuti ngononyora maposti paFacebook kuti hama dzione. Obviously you'll be affected directly, zvokuti newega unonyetsa noti ndotizira kupi, vana vangu vopera here ndakatarisa, handimaona kuti vana vangu vopera here ndichiona ini ndichiziva, and maybe she has tried so many things kuti vasvitsewo kwazvinenge vange zvichienda, but personal action inoitika, munhu anenge apererwa. Guys, musafunga kuti kubata-batirwa vana kuri easy, hakusi nyore. Saka please tokumbira comment section, kana varimo comment section vari kuda kutaura zvinhu zvisingaenderani, please kana nyaya isingakuindiri mombobva henyu motodzoka. Tokumbira kuti pano timbotanga tanzwa kuti nyaya yakamira sei, tinzwe kuti mama kutaura kuti kudii. Enderai mberi mama. What happened? Tukunzwai. What happened is wamwene wangu wakanga vari muroora wekuimba hombe, saka wakaroorwa wakagara pamushapa kwandendekutaura kuti kwamadhuku. Ndiwo wega muroora akanga ari pamushapa. Wamwe waroora wekwahoro wakanga vachigara mudzitaundi. Saka pane vamwe varoora wakawanda wekuimba diki wakanga vari pamushapa. Then wamwene wangu was widowed, zvandataura zvezve kuti murume akafa nekupondo. So zvaitika kudaro, as I understand ndezvekuti varume wana baba, including warume wangu ini, murume wangu nana baba mdiki, kana ndichiti warume, sometimes you include wana baba mdiki wako, you consider them kuti warume wako. So musazoti ndina warume wakawanda, my husband and his wako. Saka pakange paine boy from Mozambique, akanga akaemployiwa pamushapa kukudza munhu. Saka zvakaitika ndezvekuti wamwene wangu inini wakaisa mushonga muchikafu, wakaisa muchetura muchikafu. Chikafu ichi was meant for my husband's brother, kuti aurayiwe nechikafu ichocho. Mirai, vamwene venyu ndo vakaisa chikafu mushonga muchikafu. Aiwa wamwene wawo. Mbuya vaida kuuraya muzukuru wavo vakaisa mushonga kune mukome womurume wenyu imi. Alright. But wamwena wakanga wari the second wife yasekuru wemurume. Okay, alright. Saka I don't know kuti ipapa handina kuzofundiswa zvangu. I don't know kuti wakaita zvekutumidzira chikafu, obviously kwete yacho iyoyo, because warume waigara under a tree, pane a very big tree yainzi ndiyo yaigara warume. Warume waigara ipapo, chikafu chongonzwa ipapo, wongopiwa maybe yaitanga kupiwa namaba. Saka munhu akatumwa nechikafu ichi akanzi ndechanhingi. But what happened ndezvekuti akazochipa mukomana uyo aitobva mombe from Mozambique. That's how this boy died in the family. Saka kuti zvizotaurike kuti chikafu ichi was meant kuti chipiwe nhingi, ndokuti munhu wacho akanga apiwa akati ndakandaudzwa kuti chipiwe water patya, but ndakazopa mukomana this boy. So ndo mafira akaita bekutatu. Alright, batai makadaro mama munhu mukuru, kune vasonyatsanzwisisa zvitaura mama. Regai ndikupei narration yenyaya, summary yenyaya pavataura kusvika so far. Handiti mama vati ivo ichoice yavo kubudisa mazita, ichoice yavo kubudisa
mazita vakati ivo vari kutotaura nyaya sezvazviri ndosaka vakati ini handisi kuuya sahaidhi ndiri kuuya ndakazvimiririra handiti because I think nyaya iyi yakandotangira kumapeji kumaoo kwavo uko ndokubva yazouya pano handiti maona so there's nothing that we can do. Chekutanga mama vanobva vakarorwa kwamutare kuchipinge handitika kusina sabhuku kwamabhuku ikoko handiti saka varorwa iko kumusha kudaro handiti mumusha umu muna musekuru bankuru here hamene chipinge manje iri triki pakuti vatinoti bankuru isusu vanogona kunge vachidedzwa kunzi sekuru kuchipinge marudzi kusiyana kwerudzi handiti hanzi vakanga vachigara kuno South Africa kunoko saka vachigara kuno South Africa vakauraya munhu kuno South Africa kunoko vauraya munhu kuno South Africa kunoko ngozi yaina kuripiwa ndobva vazodzoka kumusha vakauya vakavanda nechi ndikutaura zvavataura ivo handiti vakauya vakawanda nechechi vakaita reverend muchechi vaita reverend muchechi ngozi iripo kai hanimaona ngozi iripo ngozi haina munhu abhadharira ngozi haina kudii handitika zvinhu zvakatanga kunetsanetsa mumba muroora uyu handitika ipapa vanga vachingoriwo muroora havana zvinhu zvavanga vati zvakawanda zvavaisiva zvatangatanga kunetsa handiti kuda reverend ndokuitawo short corner ndokunonzi aiwa zvichaitika ndezvekudai so kuti ngozi iyi isabate mudirect mumusha torai mari iyi mari yanga yagadzirwa handitika munhu wamuchanopa mari iyoyi handiti munhu wamuchanopa mari iyoyi zvinoreva kuti munhu iye ndiyave mukadzi wemunhu akaurayiwa kuda ngozi yange yoda mukadzi hanzi pachishona chekwavo kana paurayiwa munhu panofanira kuendeswa umwe mwana panofanira kutorwa mwana mufamily mavo mapahla imomo nemombe dzotinhiwa dzoenda kunopiwa kupi kwakawo kune munhu akaurayiwa kuya saka hazvina kuita saizvozvo takapiwa mari kune munhu akapiwa mari kunzi mari ichi ngozi yanga yaudzwa kuti wandichapa mari iyoyi mari dzidadzi dzakagadzigwa idzi ndiye ave mukadzi wako chega kunesana nechi nevamwe uyu ndiye ave mukadzi wako mari ndokunopuwa mumwe ndobva paita vamwe vechitu vanove ndio vamwene munin'ina wavamwene vavo ava handitika akanga achida kuuraya muzukuru kwati ndakutora neshona yedu yatoziva isusu because ndikataura ikuchipinge ndikatovhiringika fungwa hanimona vachida kuuraya muzukuru munun'una womurume wavo ndobva vaita poison vaisa poison muchikafu ndokurayira kuti kune munhu aisevha kuti ichi chikafu ndiro iyi indaunopa nhingi specifically handimaona kwanzi kwaive nezimutira igara vanhu rume papa vachipiwa chikafu chiya munhu ndokunopuwa mushonga uya handitika right ndobva zvaita sei mama ndaonawo comment yo anyway so mukomana uyu akazofira mumusha ngozi yacho up to now haisati yaripwa uyu ndiwe Mozambique uyu waurawa uyu manje alright vave two vanhu vafa vanhu vave two vafa vaurayiwa mumusha umu zvese izvi zvakaitika before my marriage. Mind you, I'm 36 years in this family. So kana baba wekumbadi wakaita a shop and chigayo. Zviro zvakazobuda about 4 years ago kuti wakandorumba kuMozambique kuti wabudirire zviro zvakanetsa as well mufamily but izvi zvakabuda manje ini ndatokunyika kwandirogara kuno. Alright, saka apa pave nengozi mbiri plus pave nekuromba zvakare. Exactly. Hey, yeah. Indeed. Yeah, so ndizvo zviro mainly zviri kunetsa mumusha izvozvo, though vanhu vemumusha imomo they don't want to acknowledge that. Alright, imimi murume wenyu ari kupi? Mama, murume wenyu ari kupi? Ndikasvika pamurume wangu, my husband is late now, I'm a widow. Alright. Saka ndakutanga kutaura about my marriage now. Inini ndaisenza kuMinister of Transport. Murume wangu aisenza kuMinister of Transport, ndobva takasangana Minister of Transport kuZimbabwe. Ndakarorwa nemurume wangu
tikachata, then tikaita mwana wedu wekutanga girl. I'm not going to name. I'm not going to talk much about my kids because I want to protect them. They've gone through so much. Chimwe chandinoda kutaura about my firstborn. Ndechekuti ndazvara mwana uyu. My husband akati aruda kunema mwana uyu after hanzvadzi yake yakashaya. So ini ndakabvunza kuti what happened. Ndopakanditsanangurira kuti hanzvadzi yake iyi akanga aina mai wake kumunda. Akapindwa muziso. Akati mama pane chiro chandipinda muziso. Chamupinda muziso, this girl was 4 years old. Chamupinda muziso. Rakava ziso rekuti wakaenda kukliniki wakaenda everywhere. Wakazosvika watouya nemwana iye kuHarare. KuHarare ikoko ziso rakarapwa but ziso iroro zvakazosvika kuti mwana iye afe at 4 years old. Neziso something takapinda muziso make. Okay. So pakanditaurira murume wangu inini ndega ndakangozviona kuti it wasn't a normal thing, but inini ndakazobvuma kuti mwana uyu aitwe name after his sister because a 4-year-old hapana zvaakanga akabata zvekuti I would fear kuti dai akanga ari munhu mukuru ndakaramba, but she was a 4-year-old. Saka mwana wangu inini my firstborn akazonemwa after my husband's sister. Tikunzwisisa. Saka ndamumarriage mwana uyu tane mwana wedu ndoda kukutaura scenario yakaitika kuChinhoyi ndichiri munyowani mumusha. Wakuru pane vatezvera wangu chaivo wakabara murume wangu wakati wavatezvera wangu chaivo, but awa mukoma wavatezvera wangu, which I would say in cultural ndio wakaita take over wana. Wakati wari a headmaster, he was a teacher but he was now a headmaster pandakaroorwa inini waigara kuChinhoyi. Wagara kuChinhoyi ikoko pandakaroorwa there was a party yakanga iriko kuChinhoyi. Saka ndakaenda kuChinhoyi ikoko. kuChinhoyi ikoko takasvika in the afternoon. Tasvika in the afternoon, mwana wakanonoka kusvika. But muramu wangu aitedzera murume wangu anonzi Walter. Said kana muri pafoni, I'm talking about your family. Then in the evening, baba mdika waira pachingofona. Wakaita a criticism. Ini ndakandichiri munyowani and I was very at a tender age kuti I was very naive. Yezvimwe zviro kuti kana wamumusha mevanhu, how do you behave? To be honest with you. Anyway, ndofandisi kunzwa scenario iyoyi because it's very important in my life. Nemabatirwa ndakazoitwa mumusha umu. Kana criticize zvimwe zviro zvekuti criticize baba mudiki wangu in front of me, zvekuti zviri negative zvimwe zvese zvekuti ndakataura kuti zvinorewei. Then my mood just changed. Baba mudiki wakazosvika tikarara ipapo. Mangwana acho I can't remember kuti takatapedza kubika. What I did that morning I don't remember, but zvandinoziva ndezvekuti ndakakora murume wangu nababa mudiki ava. Baba mudiki ava vanonzi Walter Pasha ndio waitedzera murume wangu. Saka takagara somewhere. It was a distance. Kana ana mudhara, kana ndichiti ana mudhara ndiri kutaura wana atezvara wangu wengu wakagara pasi pemuti. I can't remember kuti wengu wari wangani. But takazoitika ndechekuti inini ndaitobvunza hapana ingura conversation yandaitaura nawo, but ndaitobvunza kuti kwainini how come zvaitika manheru next dzimwe yaitika manheru your sister how can
talk about you like that. Saka pana baba wami, ndingati mudhara uyu, he was very jealous. He is now late, a few years ago. He was very jealous of Warora. As if, why they are jealous as if Waram Warora? It's not only me, but I know Morora, I reform a comment section. I would do Ziwa, Shandru. So I end up Nana Tikiwai, I mean, not Shokatawu. So they who came to confront me, and I confront that back. 10:33 we were seated, and I confront I need. Then I confront I need why would Tongesa one more in front of one ababa? Pakan would are in the Gavanda, in the Gavanda Basha, Vanda Simuka. My husband, the name Nino Gavarapoga. Vadamu Zaguti Koi, where Kashamitra teacher wouldn't know Garapassendicho and no room. In the Pandaka and now keep some room in front of your father. And then couple started then. Vadamro, this Tedoan is elder than me. Looking at her maybe 4 or 5, looking at my 16. Very popular in the comment section. Could one go on from comment section? Could one go on from comment section? Could you want to comment section? I want to put one more so what happened in this Gucci Takasono, but take out and then that's all Mama to that shura. It is I never thought I would teach it, but it's because of the continue, but never to our because from that scenario, I was the worst role in this plan because of that. Because what I see, Angaro, Mukadeo, Moon, I know Beda Kitty, forgetting with the Mukademo and Panoya Mushay, I can respect on a man in the kind of that's my scenario. Anyway, Dobaraka hatred. Ndakawengwa nowana wakawanda but ruwengo rwangu ndakawengwa nowana wakawanda because yababa waya wakandotaura na chitau baba iwawo was jealous. Baba iwawo was an evil baba and sikuwanema iwawo just because sikuda kuwanema but he was ndiye munhu akangatori murai. I just wonder why asina kutouraya munhu mushemo. Okay. So yeah, fast forward after that. Anyway, I'm reading different issues. Yeah, Wamwene wangu confided in me in a lot of things. Because now when go African, in the Rador or African. White House of Sakawan. I'm not going to dash out this. Say, do it next day. What that should I say? But woman on work at Garabu for quite a few years in that old winding. But there's a time we all got to see Yawaka Tora Punewana Kuti. Imina, I think Shemusha Mono Dashtal. It's a great somewhere or Commandant Wakire. So that's how we know what I from Shaimu. Going back for Dami for the Puti, what is around in one Baramurmong? Waka Samurmongo reform too. Pana take the bona, I take the one Murmong. This is from Poyeri because the other gate of international countrymen. I might mix with some of the things one or not the one not on the regular, but my faith they remain
connecting kubva waroorwa nemurume wavo was also a nurse. Murume wangu akazoenda kuHarare, ukatanga kusenza kuHarare ikoko. He went through terrible time. Zvimwe zviro zvekuti I can't explain munyaya iyoyi, hazvina nebasa rese. Saka vamwena wangu wazoti handichazvikwanisa zvokumusha munhu, wakazobviswa kubva vakatsvakirwa aplace whereby kumusha kwavo kwavanobarwa kubva wavakirwa ikoko. Wamwena wangu waibva kwaShikabe, ini ndobva kwaShikabe zuva. Saka wavakirwa ikoko akaita imwe zviro zvakanetsa. Tete waya wandiri kukuudzai kuti wakanzi uyu mukadzi wako nareferendi waya wakatanga kubudirwa. Ini ndiri my life handinambobvira ndakaona munhu anobudirwa, ndakatotanga kuzviona pawari. It was a terrible time. Wakarwara. Ndiwo pandakatanga kuona kuti vanhu kana watafirwa kuina nababa mukuru kuina nababa mudiki, they don't support you uri nherera. You play it alone. Ndipo pandinoziva inini kuti murume wangu akaenda kunonzi kun'anga. Wakaudzwa kuti you won't achieve anything kana wana baba wenyu wasiri kufamba neni, because zviri mumusha menyu zvinorema. Murume wenyu aiudziwa? Murume wangu aiudziwa because ndiye mwana mukuru. Aitofamba namai wake wakafamba. This I shouldn't be saying it, but ndinoda kuti nyaya iyi itaurike sezvairi. Anyway, fast forward, tete wangu wakanga wakubudirwa. Pawaibudirwa nemurume uyo akagadzwa pawari, aimbotaura. Murume wavo wakapuwa. Alright. Uya akapondwa kuSouth Africa. Aibuda ipapo. Kozouya watezvara wangu waibuda as well as a protective figure mumusha. Waitotaura zvimwe zviro zvekuti waiwedza kuwaka, waitaura zvimwe zviro zvekuti vana vangu munofanira kudai, munofanira kudai. But murume wangu paaizo approach wana baba mukuru wana baba mudiki, hakuna aivateerera. It was a thing yekuti fight alone. Ndipo pandakazonyatsorealiza kuti kana washirikadzi kana kuti manherera munongosiwa makadaro zviro zvakanetsa, you are left alone. Okay, so pavanga vave kuChinhoi vaiva kugara vaenda kuChinhoi paya handiti vaenda kuChinhoi vana vamwene wavo nevamwe vemufamily imomo handiti ndopakatika nyaya yekudashugwa kwatete ava vaitaurisa ava ndobva varohwa nemuroora wavo handiti, asi muroora anga asiri zvokuti munyuwani aiwa angatove nechi nemwana angatovepo handiti. And then mai vamwene vavo ava mai vemurume wavo nekuona kukomba nekurema kwezvinhu zvanga zvoramba zvichirema mumusha umu vakabva vati ini ndokumbira kuti mundibvise pano munditsvagirewo munondivakirawo kumwe zvepane ndazvitadza ndivamwene vavava. Ndokubva vatsvakirwa chii, ndobva vatsvagirwa musha handiti kwavakanga vaberekwa ivo, kwakanga kwakaberekwa vamwene ava kwete kwavo kwomurume kwavo kwavakazvarwa ndokunotsvagirwa musha ikoko. Saka ndokwazi ndivaenda vakudi vakugara ikoko. Saka vogara ikoko kudaro ndokwanga kuitikawo zvimwe zvanga zvoitikawo nobva murume wavo vafamba handitika achinda kupi achindaona mai vake kuti kun'anga kuti vanohwisisa kuti zvii zviri kumboitika mufamily handitika ndofuka ipapo mapanzwa kuti mama vataura kuti kudi ndobva vanoudzwa kunzi chii kunzi hamuna chamunofamba kabata chinoitika musha menyu kana musina kugadzira musha wenyu wakatakura zvinhu zvinorema zvinhu zvakakomba. Saka vatete vaya vakapuhwa mari vaya vakanzi munhu wandakapa mari ndiye mukadzi wako. Munhu uya wokure waSouth Africa uya wanga wapota achibudigwa achitaura pana vatete vaya pamukadzi wake wakapiwa uya wanga wapota achibuda pachidi achirondedzera achitaura zvinhu zvanenge achida kutaura pavari handimona zvakasita kuti ava vamurume wavo nevamwene vake vafambe vatsvaga kuti kochi chiri kuitika handimaona ndobva vasvikochitsana zvavakaudzwa. Saka ndopavari kutaura kuti ndandisingazivi kuti uno hama dzinokubatsira kana une hama dzivabereki varipo kana vakatongofa chete unenge wava kuda kutodi unenge watongoyewa kuzvimirira unenge watongoti semunhu ari nherera hakuna anoda kutora matambudziko ako. Right, enderai imberi mama. Yeah, saka anyway,
ndakashupika. I don't know where I can end nenyaya yake tongu, but watezvara wangu wakazoonika kuti ndachengeta mhuri ndakwenda. Whether wakabviswa nehama kana kuti zvakaita sei I don't know. But pawakabva ipapo things just started to turn so bad mufamily yemurume wangu inini. Saka muri kuti vatezvara venyu mimi vakazongofuma mumwe musi vakati ini ndachengeta mhuri yakwana ndakuchitisiya mukadzi nemhuri ndakuinda. No, nditete waibudirwa baba waitaura pavari. Baba vaitaurawo futi pavari, saka baba ndivo vanga vakutaura kuti ini ndachengeta mhuri zvino ndakuchinda semudzimu wabudigwa. So alright. But I don't know what was the cause for him to do that. But pawakabva zviro zvakabva zvatanga kuita 10 to bed mufamily yake yemurume wangu. Saka ndakuda kuenda inini pasinari yababa mudiki wanotedzera murume wangu. Baba mudiki wangu wakazorora asenini ndatomumusha. Wakaroora enda upepe naibvawo kuchipingi. Wakatotsvaga. But then nemukadzi wakatadza kuita mwana. Wakagara makore. But I think pressure from munongodza munhu akaroora mukadzi mukagara makore akangoti kuti kana kuti 2 years, 4 years, 5 years. Wabereki vanenge vakuti saka uri kufunga kuita sei. I think zvaisataurika ndiripo inini, but ndo zvandinofunga. Zvakaitika ndezvekuti but as well mukadzi muna wangu nababa mudiki wakatanga kungoita kajealous about inini nemurume wangu. Mama ane upfumi. Mama ane upfumi here kuti mainini venyu mukadzi mainini venyu nababa munini venyu vatanga kuita jealous. We were comfortable, but baba mudiki wangu wazejira. And he didn't detail zvawaiita because it would take a long time. But he was even better off than me. Isusu takange tawakaimba kuWarren Park 1. Baba mudiki wangu wakaroora waineimba kuWarren Park D. But the time iyoyo zvakanyatsoFlaga off. Baba mudiki wangu wakanga wanemba kuGanio in a low density area. Saka he was doing better than us. But pakanga paine rimwe jealous area. Nyaya yekuchinho iyeyo it was still being talked, yaitaurwa mumusha and yaiemphasizwa kuti inini I'm so bad. Saka baba mudiki was connived to be against me as well. Mukadzi wavo asingaiti mwana akabaita jealous kwandiri as well. Pakati sei ipapo. Why I'm saying that baba mudiki awakugara kuganiyewo. Wamwene wangu wakugara kwavakanga vavakirwa kuya. Maimini wangu avo baba mudiki wangu wakaita a girlfriend kubva yaita nhumbu. Ini ndainge ndisingazivi girlfriend yacho yaibvawo kwaSpar. People started to say inini ndakanyengera baba mudiki girlfriend, but girlfriend ndakandisatomboti ndaiziva. Taimbonzwawo semarumors. He never confide. Kana akaconfide murume wangu mukoma wake, inini I didn't know. But akaita mwana negirlfriend. Saka time iyoyo maimini wangu wakatanga kuenda kuchipatara vachiti wabva nhumbu. Wakabva nhumbu 3. The first pregnant waenda kuchipatara inhumbu yakanga yabva. The second pregnant yakanga iri nhumbu yabva. The second pregnant takatonowaona kuchipatara zvenzi wakudzika pamiri. But then maini navo vakanga vari so close kune vamwe vazukuru vemumusha nekwaPashi. So waizotaura kuti murume wangu haazvari. Wachitaura kuti murume wangu haazvari, vazukuru vozobvunza kuti kwiwe unogonditaidza kuti hold on mirai. Maini venyava mukadzi womunin'ina womurume wenyu vakabva nhumbu 3. Mukatonovaona kuchipatara chibva nhumbu 3 imi. Asi vangosina mwana vakanga vabata. Asi maini nefamba tudza vanhu kuti murume wavo haazvari. Ivo vakabva nhumbu 3.
nhatu saka nhungwi dzanga dziri dzani dzakaziri dzemurume wangu saka murume wanyai mainini handisi kukunzwa expression munin'ina wenyu aipota achiningirira kuna mainini say it again murume wenyu aipota achiningirira kuna mainini izvozvo I can't say ndiri kutaura nyaya yacho yeziti zvandinoziva inini right nhumbu yechitatu yazoitika baba mudiki watoo nemwana I think it was before waita mwana wechitu nemukadzi uyu girlfriend akaenda kuti muchipatara akati inhumbu yafa isusu takambonomuona ini ndakatoenda kunomuona private clinic iri nhumbu yafa takandomuona ari mubhedha mainini muri sei zvadaro but aizotaurira wazukuru manje kuti murume wangu hazvari wazukuru manje pane wazukuru wari very close kwaari wakazoya pandiri ini ndaizviziva kuti aitaura kuti murume wangu hazvari izvozvo ndaizviziva but kuti ndizoti aizoclaima kuti ari kupiwa nhumbu nemurume wangu ndaisazviziva saka wazukuru ava after the third miscarriage whether it was a miscarriage or not I don't know but wakazoya pandiri manje wakataura kuti mbuya munoziva here kuti mukadzi mimwe wanyari kutaura zvakati ndosaka panga pane godo kana ndosaka panga pane jerasi zverangaravapo ndosaka panga pane jerasi because mainini vakanga vachidya nemi kuda amen enderai mberi ingori possibility possibility yekuti vanga vane vari welapo kudarika imi vachitogara kunana ganiro kwacho kuimi muri kuwareni paki mai votanga kuita kagodo ani maona is obvious vaitoita godo kwamuri imi nokuti mai vakonesa zvinonaka kuna bankuru enderai mberi kusangana 5 minutes chaidzo mama 5 minutes anenge vatopedza mabasa avo Yeah, the conclusion can be there anyway. Zvambodaro izvozvo rimwe zuva tiri kubva kubasa murume wangu akayazondipika kubasa kubva ndati kune murume wangu can we find somewhere to party andinoda kutaura newe tisati tasvika kumba because kumba kwekuine one kubva ndamubvunza kuti bezeroma yekutaurwa nani namainini kuti iwewe nhumbu dzese dzekunzi dzabva idzi ndori kumupa so my husband said ufunge ainditi lizi my name is Elizabeth ainditi lizi ufungeka ndofunga kugara mumusha umu for a very long time unoona kuti there are so many people vanotozofarira kuti tisiyane but hatisi kuzosiyana because of people nezvavanotaura people are fighting so many fights ekuti tisiyane ndokutaura kwakaita murume wangu this was towards his death and I'm here kuti ndakataura naye ini ndakazvidhirivha zvaakanditaurira so ndo pakaperera nyaya iyoyo kubva taenda kumba things went well zviro zvakangocontinue as normal but inini ndinofunga kuti because pandakataura nemurume wangu akanga atoudzwa whether wazukuru ava wakaenda kune murume wangu akavaudzawo and I also believe kuti iyewo tamunin'ina wemurume wangu akanga atoudzwa kuti ndo zviri kutaura mukadzi wako so zvakazoitika ndezvekuti apa a week before my husband died a week before my husband died, it was on a Wednesday. Akaenda kunogadzirisa mota kunokokora vanhu vanoziva maharare ukokura maindastry ikoko akanogadzirisa mota ikoko after agadzirisa mota akabveyo kuzondipika kubasa inini ndaishanda kucentral vehicle registry vanoziva kunogadzirwa madrivers license kunokipa marecords ndokwandaisenda murume wangu akauya kuzondipika ikoko andipika ikoko he looked so sad takaenda kumba after tapedza kudya ndakazomubvunza kuti asi pane problem here akanditaura kuti this is the last this is the day I was supposed to see nyika inoyi ndikati ko zvaita sei
haana kundipindura then nyaya takangoisiyira ipapo ndaisiyira ipapo the following week on a Thursday akayozondipika kubva on our way home akatenga madrinks matatu. When I say drink, murume wangu aimadoro, it was mabeers, mapints matatu. Saka during ndichibika akamatupai tapedza kudya akazotora the last pie akadorora mugirasi. Adorora mugirasi imomo akataura kuti this is the akadorora drink mugirasi kubva aridya pacoffee table kubva ataura kuti this is the last drink I'm going to drink ndiri mumba munomu. Ini ndakashambidzika nazvo ndikati pane kwawakunogara here ako wanomo mukadzi akangoti no. Ndikati so what does it mean? Haana kundipindura. Wana wakanga watienda kunorara. Takazoendawo kunorara isu. Early in the morning yakanga I can mistake with it was a Wednesday or a Thursday. But the following morning, takakambotamuka takanzwa gate richishekwa kudaro akaenda pawindow pafront window akamuka pamubhedha kubva aenda pawindow pafront window zvakanzi imota yewota ndewota ari pagate. Tikati wanogouya this early in the morning ari kude chii. Saka akabuda akandotaura nemunin'ina wake. Ataura nemunin'ina wake akadzoka in the bedroom akanditi Walter arida kuperekedzwa kumusha pamadhii kuchipingi. Kubva ndati how come he just comes and achitaura kuti arida kuperekedzwa without any, it's not a friendly journey. Zvikanzi like I said hainditenezi rega ndimbomuperekedza I can understand ari in a state handina kuzvinzwisisa. You can go then umuperekedze. Haana kugeza akangochinja into because anondabva kumuka akangochinja into day crone. Mashoko akandisiyira ndekuti make sure kuti wakasvika kumuka uperekedza wana kuchikoro and ndinoda kuti wana wangu wadzidza. Little did I know kuti ndo mashoko ekupedzesera akataurwa nemurume wangu kwandiri. Saka abva amba mumota mababa mudiki wangu avo wakanga aine mukadzi uya anozvara uya akanga aine mwana mutete. Wanonzi wakazopfuura nepatandi wanonzi wakwatisati kunosiya mukadzi uya akanga wabereki wake wakanga vari patandi. Wabva patandi ikoko wakazoenda kwaumwene wangu kwavakanga vakugara. Zvinonzi wasvika kwaumwene wangu ikoko my husband akachema. Wamwene wangu achitaura waiti time misozi chibuda ropa musi uyo husband anoda yakachema misodzi yeropa but chaichema haana kutaura mazviona. Saka wakazobva ipapo wakazobva kwamwene wangu I think it was a decline wakazoenda pamutare wahendi kuchipingi. Amene akaona slip bank slip yekuti wakatora mari paATM yakatorwa na2 AM. Saka it was very late. Saka wabva mamutare imomo wakazoita accident 55 kilometers from Mutare road yeMutare Chipinge road. Mota yakamira pamba pewamwe wanhu inotaridza kuti yakarowa mapango ikaenda parodi pewamwe wanhu. Baba mudiki wangu wakabva mumota wakaenda across the main road to a house yakangeri across. Murume wangu zvinotaridza kuti akabuda mumota akakambaira a few space from the car akamaneja kubuda mumota and ndo paakafira ipapo the side yaakafira yaitaridza kuti ndeyaitrive. Yeah, so ndokufa kwakaita murume wangu. The following day obviously murume wangu akafa kuma-AM. The following day it was on a Friday. Akafa kuma-Friday early morning. Friday morning shoko rakasvika because watete wangu first born yemba yaitedzerwa nemurume wangu
wagenesa Mutare General Hospital. Ndokwakaende pabhodhi murume wangu. Baba mudikiwa wakaendawo ikoko. I think wakaita maneck, sprain yeneck. Because pandakazoona wakanga waine neck support. But hapana chimwe chiro chawakakuwara. Vanhu vemuHarare wese vakataurwa kuti murume wangu wamwana wakakwira mabhazi mukadzi ninangu uya akanga asina mwana akadhiraivha tuMutare. Adhiraivha tuMutare vanhu vakasiwa vakaungana at a family house. Wamwe baba wakanga vari maMutare. Hanzi mukadzi ninangu akasvika akachema achitaura zvimwe zviro zvakanga zvisingatauriki. Akazotorwa ine bedroom akanzi kuchema kwakadaro wakangoti hazviiti kutaura kwauri kuita. Mirai makadaro. Right. Mama nemurume wavo vari kugara kumba kwavo kuya handitika kwara paita a case of jealousy from mining handitika mashoko ari kubuda kunzi kwai mining ari kudza vanhu kuti mumbundi yabanhu munhu mbudza ndiri kuti ndedza bankuru because ini wangu murume haazvari right. Saka rimwe day mama vazobvunza murume wavo auya kuzovapika kubasa kwavaishanda kokunogadzirwa kwaichengetwa marekodzi emalicense kwaRarare uko ndiko vanga vakushanda. Ndobva avapika kuda nobva vabvunza murume kuti ko mashoko ari kubudiswa namainini ndei kuti iwe wakavapa chii ndiwo muridzi wenhumbu. Zvikanzi aiwa mudzimai wangu iwe unongozati vanhu vakawanda kubva kare nakare vasida kuti tigare tsemere jedu ibudirire varikuda kutirambanisa. Saka iwe ingoiginowa kwai ndokungobvunzawo ndokutanga ndokupedzera kukubvunza kwavakaita nyaya iya yaita bwana mainini. Saka vari kumba kwavakagara kudaro hanzi murume wavo akambotaura kuti ndo ranga riri dhei rangu rekuti ndipedzisire kuti ndirarame. Vataura wedha kuti ndo ranga riri dhei rekupedzisira kuti ndikusiyei handiti. And then ndokubva vabvunza murume wavo kuti unoda kutisiya uchienda kupi asiwa nemwe mukadzi pfungwa dzavo dzakamhanyira kuti kuda kuenda kuenda kwamainini here kana kuti chii handizivi kuya handimaona. Zvikanzi aiwa kana handina kwandiri kuda kuenda but ndangoti ndikuudze handimaona. Saka havana kusvinzikisa kuti zvairevei kumurume wavashanda mashoko akadaro. Saka vakadaro vari mumba kudaro pakabva pauya motikari pagedhi ndobva murume wavadongorera pawindo ndokubva ati ndiwolta kwahla wauya munin'ina wani womurume ndobva vabuda vakaenda kugedhi. Vaenda kugedhi yewolta bamunini vakasvika vakati bhuti ndiperekedzewo kumusha handiti kuChipinge. Murume akadzoka akati ndiwolta uyu arikuda kuperekedzwa kupi kumusha. Mai vakatombojamuka kuti anongouya zvisina notisi achitande kumusha zviri kufamba sei handimaona. Zvikanzi regai ndimuperekedze ndidzoka mangwana kwanzi mumota mamine mukadzi uya akazi ngawanikwa nababamunini wokuzvarawo kwete uya ainyepa uya achiti aitaura zvokuti kwai ndozvatsana nabankuru umwe akanga azowanikwawo ichiti wainzi ava vakanyengera bamunini wavo uya ndiye anga ari mumota ane kamwana kacheche. Saka kwai murume wavo wobuda akabva atitaura kuti uindise vana vangu kuchikoro vasanonoke kuchikoro ndoda kuti vana vangu vadzidze. That was mashoko ake ekupedzisira achinda nemunin'ina wake kumusha achiperedza munin'ina wake kumusha. Ava vana kuzati zvinorevei vangoti munhu ari kungodiwo ari kungotaura kuda nyaya yekuti kurumidze kugadzirira vana vanenge vasanonoka kuchikoro ndokuinda kumusha kwavakaita. Vaenda kumusha zvakanaka vakaita bhizinesi varo kumusha vodzoka kwanzi pane sleep inotaridza kuti vakatora mari kuma2 am. Saka vatora mari kudaro hapana kumboita kuda kuma3 kokoko ndope vakaita accident. Mota iri kunzi yakabuda murodhi ikanorovera pane imwe imba vakarora kuda mapouro vakanopinda pane imwe imba yevanhu handimaona. Saka murume wavo vakatomaneja kubuda mota akambaira handika pakakambaira akazodonha akabva ashaikira ipapo zvotaridza kuti hanzi iye ndiye aidhiraivha. Bamunini vakatobuda motikari vakatoenda kune imwe musha wangu vari kuopposite kunoti kutsvaga rubatsiro handitika. Saka vaive neasisi vavo vaishanda paParinyatwa hospital ndokubva vachitorwa handitika nebhodhi usiku ihwoku ati yato Friday morning kai ndokutorwa ndokuniswa kumochari handiti. Yaiswa kumochari hama dzise ndokufonerwa kuti ndozvaitika kwaMutare uko vachitobva kwaMutare 50 km from Mutare here handimaona. Ndobva vaindapo including mainini munin'ina womurume vaya ndokupindawo mumota ndokudhiraivha ndokuinda. Asi ava muridzi womurume haasati audza kuti murume adi ashayika angogara kumba ringoti murume akaenda kupi akaenda kwaMutare kumusha kuChipinge ari kudzoka. Vamwe vatonyi vari kudzokera kupi vakuenda kumusha iye angogara mutaundi kwaRarare
vanhu vari kuita mabhizinesi avo ekuenda kumusha kunochema munhu mukadzi asikuziva kuti murume akashayika. Hanzi achisvika pamusha Mainina vakatanga kuchema vachitaura zvisingatauriki, havana kuzvitaura kuti kwai kudii pavakanga achisvika achichema paya. Hanzi aichema achisvika achichema zvisingatauriki, vanhu ndokumutora ndokumisa pasaidi zvikanzi pano kana pachichemiwa hauchemi the way unochema naye uchitaura masviko akadaro anditika unochema zvinhu zviri normal. Ndopatasvika ikuzvino ndobva zvadii mama, enderai mberi. Saka wanaungana kwa Mutare ndakazoreceiva phone call kubva kuna baba mudiki wakange wachipedza kuChipinge kutone kuChipinge. Ndivo wakangondifonera apa ndakanditori kubasa. It was well after lunch, it was late in the afternoon. Ndafonerwa paya ndakangofonerwa paya ndikanzi pane but surprising baba mudika wakandifonera kubasa. Dai waiziva kuti pane zvandanzwa, he wouldn't have got hold of me kubasa. Because wakandifonera chifundo kuti pane zvamanzwa here zvawaniwaya akati wakanga waine gene kuenda kumusha pamaduku kubva ndati aiwa zvokanzi wakaita accident, your husband passed on the spot. Just like that. Just like that. Just like that. Sure. Sisineli ndakascreama apa ndakandiri kubasa ndakagara kadesi ndakascreama from there on ndakabata phone ndakascreama. I think I fainted. The phone ichiri on. Saka I think there's someone akauya akazotaura nababa mudikawo. That's how wanekabasa wakaziva kuti my husband akanga involved in a car accident. Ndafenda kudaro ndakazopepuka, but not kupepuka kwepfungwa dzese dzekuti ndapepuka. Saka across my workplace pakapaine family doctor wanowati ndiwaenda ipapo, and this doctor aindiziwa nendopa ndaenda namai wangu. My mother was still alive then. Akandiexamina akati there's nothing major zvokuti ndingaendese kuchipatara, but akazondibaya injection to calm me down. Saka ndaitwa calm me down, vanhu vekubasa vakazonditakura kuenda kumba. I think there's someone akaenda through my bag akatora makhadis mota yangu because yakazenge yakumba, so I don't even know kuti yakadrive nani. Saka ndakange ratonyura zuva, it was very very late. Ndipo vanhu vakatanga kuuya one by one, with no time imba yakanga yatozara. So I said to myself, so this is true, murume wangu afa. Anyway, fast forward, murume wangu akazowigwa paweekend ipapo. After that weekend, akavigirwa kupi? Muharare. Bhodhi yakatakurwa paMutare kubva yauya Marare. Ndikazonochuza casket yaakawigirwa nayo ndikazoita top up. Watazara waya ndokutaura kuti was so jealous. Why vari mumashure vachidakona kuti ndiri kuwithdraw mari, ndine mari here, zvazodai casket iri kudhura. Ndikati ndiri kuda, but hatina mari yacho, ndikati I'll top up. Kubva ndaenda kubank kubva ndadhrowa mari kubva ndaita top up. So zvaita kudaro, my husband awigwa. 2 weeks after murume wangu awigwa, 9 now wakanga wagara uganeu nemurume wa1 2. 2 weeks after that murume wangu awigwa. 2 weeks after murume wangu awigwa, mainino wakati ndakusiya murume handitazvigoni zvemumusha mekwapata. That's how she divorced my baba mudiki. Kune vari kubvunza kuti izvo mainini vaichema vachiti kudii, havana kutaura, vati iwe hazvitauriki. Saka kuti ndibvunze kuti ndakandisiripo it was yes. Vanhu vangu vakaungana paMutare, ndakanditori kuHarare ndisikatombozviwa kuti murume wangu wapo. Vakangoita kunzwawo kuti munhu angachema zvisingatauriki, but vanga vasiko, plus havana kuzvitaura, saka handingazivi kuti zvinoreva kuti vaichema munhu mainini vaichema vachiti chii. Nokuti vanhu muda kunzwisisa chaizvo kuti vaichema vachiti kudii mainina. Ina handisi kuziva kuti vaichema, naivo havasi kuzivawo, vakangonzwa. Ngavabvunze mucomment section, hama dzacho dzirimo imo. Anyway, hanzi bvunzai mucomment section, hama dzacho dziripo, vanhu vekwapahla varimo, makadiko vanhu vekwapahla.
makadiko vanhu vekwapahla ndikaitise maoko tichiti makadiko vanhu vekwapahla mucomment section aiwa tine mipa chinongwa tinobhilivha kuti nhasi panozoperawo live ino ichi chemo chani chemurora wenyu uyu kana muri mucomment section ka muchachikonsidhawo mugochibata-batawo mugonogara pasi semhuri mugona kuti mungabatsirika sei semhuri pamwe chete nokuti haisi nyore kuti murora wenyu wave nemakore kuma50 something years auye pachamhembe kudai pachaunga achitsvaga rubatsiro so vanhu vekwapahla tinokugamuchirai chaizvo pachinongwa chepadiaris nhasi enderai henyu mberi mama. aiwa ndokuma50 something anyway saka mukadzini wangu yauya wechitu akazobva vakazotorwa second wife ubva akagara kuganiyo ikoko pamarriage class wakazosiyana. Inini manje ndakazogara muZimbabwe for 1 year and some months. The reason why I'm taking you back, murume wangu akapenda aenda ku-United States of America nebasa. So adzoka akataura kuti life out there is better than muZimbabwe. Saka taitiri kutoplan. Murume wangu akafari muri muna October. He was supposed to go ku-America in January. Saka ndina kuzoitika izvozvo. But waenda mention izvozvo, that scenario yekuti we need to come out of Zimbabwe yakaramba iri mumusoro mangu. Ndakazogara about 1 year, October, November, December, January, February, March, April. Ndakagara 1 year, 6 months. Murume wangu ashaya ndiri muZimbabwe. Kubva ndazodecida kuuya ku-United Kingdom kwandiri izvozvo. Ndichiri kutorai bheki asisimeri murume wangu ashaya. We had 3 children, all girls. Mwana wangu mudiki akasiwa ine 3 years 3 months. That's how ndichingotaura nemudiki, that's how young my family was. So ndakasara ndine responsibility yekuti ndaifanira kuchengeta wanawo vari watatu. But ndisati ndataura nyaya yekuchengeta wanawa neuya kuyuk. Tinaye mwekwapahla uyu Esther, thank you. Ene tori top fan yepanapa Esther pahla uyu. Aiwa tinokugamuchira Esther, tinokugamuchira. Atori top fan yepana ndori bheji rake. Aripo zvake. Alright, enderei mberi. Nditete hawasitete hanzvadzi yemurume wangu, but nditete hanzvadzi yana baba. Yona baba wekupa. Aiwa saka zvanaka zvachinaka. Esther tete venyu hanzvadzi yana baba ndo vochienda kunotsana nababa wavo manje kuti aiwa hazvina kumira mushe itai zvinhu hapana zvavanomboita anyway kwemi munogomanira kuti hapana zvavanogoita musati maona kuti hapana zvavanoita sei imbovapai mukana. Ndinotokuudzai anyway regai nditaure pane pandasirira. Alright. Zvaitika mufamiri umu murume wangu kunana baba wamwe wese wakaenda kana kuti vana baba vachiripo. Murume wangu was the first born boy mufamily, saka ndiye ainzi mukomana mukuru. Pane mitoro yese yaiitika aitofanirwa like mitoro yese inoda mari aitozi you are the first born child, unofanirwa kutocontribute. Why ndiri kutaurira nyaya iyi ndeyekuti takacontributa pane mukomana anonzi Alfred Pasha. Baba wake wakastroke, wakabva wasiya baba. Wakaenda kunovaka pamadhuku ipapo pamusha. Mwana uyu aigona zvokugona zveshe. Akatorwa nababa waya wakanga vari headmaster kuti noikuya wakanga vari china wakuzengeza. Saka family yangu nawotawa ameno tisitainvova tiri the two families. Taipiwa mutoro kucontributa mari yekuita this and that, whether imari yekubatsira zvinenge zvanetsa musha or anything. But on this side there's a reason why ndiri kumention izvi. Wakatonzi mwana uyu kuchikoro you are the two, especially wewe McDonald, murume wangu aizi McDonald Misani Pasha. Ndiwo unotofanira kutocontributa more because ndiwo unenge watozobaba wemangwana because ndiwo mukomana mukuru. But whether we had the money or kutocontributa mari iyoyo.
Fast forward murume wangu atoshaya. Hapana baba kana kuti baba mudiki kana anyone akauya kundibvunza kuti tokubatsira ine chini. Asi murume wangu aidzidzisa umwe mwana uko. Asi inini mwana wangu handina kubvunzwa kuti wanoda kudzidziswa here. Asi inini ndinoti mwoyo mukukutu, mwoyo yakaomarara. Yakange inana maybe because of scenario yenda kutaurira yekuti noi. Ndakandiri muroora akasata but mwana wangu waisaziwa anything. Mwana waMcDonald waisaziwa anything. Inini ndaisazokwanisa kutambira mari yawaiona. But that gesture ndaizongorangarira kuti warangarira kuti mwana wedu aichengeta wamwe mwana, saka toda kuchengeta wana wavo. But inini I was going to tell them kuti okay nemwana wangu akasiwawo. Muri kukazwisisa sineri pandataura? Mati kuti dzokora dzaimbidza kuti iwe nditorai bheki mbidza tinzi. Murume wangu aidzidzisa vamwe vana. Kana baba mudiki watori muSouth Africa mamuri imomo. Wakataziviswa nemurume wangu nababa mudiki ava wekushaya. The two boys, murume wangu nababa mudiki woda waya. Baba mudiki woda wakazoshaya 3 years ago. Alright. Wakadzivisa this boy was Alfred Pasha. Alfred Pasha. Because the white was the white was the white was demandwa mari yacho. There was no choice. And the white was leaders, they were very submissive kunana baba wao. But chandiri kutaura ndechekuti inini ndazofirwa nemurume wangu. There is no one akauya kuzoti wana waMcDonald wachaiwa wadzidzisa. Okay. Saka right. Vana tete Esther nevamwe vekwaPahla vari mumacomment section umu. Muri kuziva here muroora wenyu kuti kudii? Hanzi McDonald Pahla murume wavo. Mumusha umu kune unonzi Alfred Pahla uri kuno South Africa. Wakadzidziswa chikoro nemurume wavo achiri mupenyu. Wanga asina choice murume wavo achitonzi unopa kutobhadhara maschool fees kuti munhu aende kuchikoro. Handichika vaitobhadhara vasina kunegotiata. Handiti ivo nemunin'ina wavo uyu woutla wokufa uchu. Handimaona. Asi pakazofawo murume wavo Alfred McDonald Pahla hakuna kana 1 akamboendawo kunani kune muroora usi zvaitawo murume wavo kuti murume wako ati kwai maoko anogezesanwa aimbobhadharawo vamwe vana vokwaPahla school fees vakatopedza chikoro. Kove vake vana vari kuraramawo sei tiwane kucontribute mufemi tibhadharirawo tibhadharirawo vana vaMcDonald chikoro? Hanzi hapana. Mwana mudiki kupedzisira hanzi akasiyiwa ine 3 years nababa vake vachishayika. Enderai mberi. Saka anyway ndakazogara muZimbabwe zvangu inini for 1 year 6 months. The time ndakagara my aim was kuisa tombstone yemurume wangu. Ndakabhadhara tombstone iyoyo and I didn't pandakaisenga handina kutaurira anyone. But pane vamwe vanhu vakaofendwa naizvozvo wasina kuzouya kuita unveiling of the tombstone. But baba wandange ndichitaura wekuChinhoi nemukadzi wavo wakauya, my family members, of course it was led by church. Because it taipinda kuUCCZ, which is a dominant church iri kuchipinda. Zvapera izvozvo ndakazouya kuUK. My journey was not easy kuuya kuUK. Ndakauya kuUK ndaizwa a cousin sister friend yangu. I would call her my best friend. Akabvuma kundiita accommodate, but the day before ndichikwira ndege ndatotenda everything, ndatoprepare, ndatotora leave bus. Akadecide kuti achakwanisa kundiaccommodate. But inini ndakangoti ndiri kuuya kuUK. Ndauya kuUK handinambonetswa paimmigration. I went through handichazivi kwandakasvikira kwacho ndakazoonekwa neZimbabwean woman who is younger than me. Dr. Izvozvi zvakuma mid 40s or late 40s. Akandibvunza kuti nai mama muri kuenda kupi, you seem lost. Ndikati ndiri kutsvaga pane hotel. Zvikanzi area yenei haina hotel. Ndikati saka ndoitasei ndofanira torara muchibedi. Mukadzi yakazonditora. She was a kind-hearted woman. Ndiye mukadzi akandishelter the first night yandakapinda muUK.
I wish and I hope kuti ari pamadirect mukadzi yai kana ari kundinzwa, please can you contact your sister Mary vazotipe nhamba dzako. I just want to thank you in person. Mukadzi aitora aitoziva kuti murume wake abva kubasa. She looked pregnant. She was pregnant. Akandisura kuenda kufa kwake takati dzasapa murume wake akazouya tatopedza kudzasapa murume akawawa iyeye but thank God haana kundidzinga mumba make akangopopota ukandazopiwa pekurara ukandarara the following morning murume akagadzirira akaenda kubasa. Saka ndanzwa kuti murume aenda kubasa ndaingonzwa because the dog bedroom mandakararama eminekete kuti murume uyu ndofunga abuda. Ndakabuda because mukadzi was already apo akagadzira breakfast murume wake. I apologize. Ndikati ndakuenda munenyena. Saka ndikati hakuna kwamuri kuenda. Munotozoita madya breakfast and I will direct you where to go. Kunozokubatsirai. Mukadzi akandipa breakfast ndikadya akandiudza kwekuenda. That's how my journey started in UK. Thank you. I hope mukadzi uyu aripo parachaticonducta ndovana tinoda vane mwoyo wakadaro vedu amenoti vachiri kuwanikwa here kuuk ikoku because kudhara vanhu vanga vaibasirana but mukore wataveiko zvino angoye mashurugwi hezvona ndichitaura nyaya yekuti kuna baba wakatogwa panapa vaisaposti yavo pano akaconductwa kuinbox kuti uyai kuno asi achitaurira nyaya yavo mangwana vakanosvika kubatigwana kuti kwamukadzi uko nevamwe varume imi musada zvisekisa si unoseka vachikudza baba yavo mutomposeka udei baba saka masvikanzi ndakagwasisi meli ndakagwa vachinibata kundivhura ndakagwa but munosina kuti izvo zvakangooma hazvo mufungisa toitirana madzimabwenzi enderai mberi mama. Yeah, so my journey started in the UK. It wasn't an easy journey. It was a very difficult journey. I didn't realize that I was still in mourning. But in that way, I pretend that when I realized that I was still mourning for so many years, because of depression, a very serious depression. But it had not gotten, and they don't now come down one on who understand Zimbabwe. Those 3 girls within less than 2 years. Ndakatora wese wanongo wakauya kuuk kunoku ndikatanga kuti upenyu hwangu I should focus for my kids and focus on me. Kuti ndichengete vana muuk munomu I had to go to school. Chikoro chandakandati inini I'm now a married woman, I mean a housewife. Although I sent to Zimbabwe, I was just a Mabaran. My husband is a position in the government. He is the one who was earning more money. But for me to force myself to come out of that country, so I had to bring my kids into UK. The journey wasn't easy. I had to rent a full house. I had to go to school at the same time ndichenda kubasa. Pane mamwe mazuva ndaibva ku-night duty ndichenda kuuniversity kunodzidza. There is a time yandaitomborara ndiri lesson. But I said, Mari, you push me. Kusvika munofanira kundisvika akakodzera. Mari took me through. Ndakapasa. I'm now a registered general nurse. Wana wangu, they pushed it through. My first daughter, uya akapiwa zita rake wakafa waine 4 years. He's now a pharmacist. My second born daughter is a dietitian. My third born daughter, uya akati waine 3 years. She has got masters in psychology. But why is Abaita Utinduye Patricinary Diaries? The Daka Autumn messages last week. And a drop that Daka owner within the last 4 years. She goes the years and after Takatana. In any as a mother, I know. Saka Kutinduye Patricinary Diaries is a platform Yakura Taisho. The Ruda Patirwa. At the same time, ndauda kuti mumwe munhu
ari kuendawo scenario yandakaenda. There's a God ari kudenga. What I have achieved, I achieved on my own. Kudzidzisa mwana ne3 years from primary kusvika kusecondary kusvika kuuniversity agoita masters. It was Mwari. Akusi kusimba kwangu. Mwari wakandisimbisa, though I was going through a lot. Saka inini ndauya pano kuti munzwe nyaya yangu, kuti mundibatsire kana paina anondibatsira. Okay. Sa pamuruda yatso kubatsirwa chapo ndipapo nyatso kuva specific kuti vanhu vari comment section vanyatso kunyatsonzwisisa chapo pamuri kuda kuti munyatso batsirwa chapo. Inini handizii kuti chapo pandinokwanisa kubatsirwa ndepachipimeri. Inini amine scenario imwe iyaye yekuti ndiri kuona ngozi dziya dzisina kuripwa affecting pamama. Saka ndiyo help yandiri kuda kana paine anokwanisa kundibatsira. But kana pasina anokwanisa kundibatsira, I've told you ndataurira nyika yese kuti I've got a problem yandiri kufesa despite all the problems I faced all these years. Ndiri kufesa a problem whereby handina kuiona ndichiudzaona kunyika muno ndikawadzidzisa wakaenda kuuniversity wakaita madegrees awakaita umwe akaita masters handina kuiona, but yazotanga kuiita eminate within the last 4 years. I won't say what is bothering me. No, she has to I don't think I think panguva yavari inini hangu vakanditsanangurira, and I really understand her. Azvimwe panyaya yepati yevana vatori musituation yakaoma guys, itori deep. So I don't think kuti pane mamwe maangles nemamwe makona ane vana vavo right now, I don't think it's proper kuti vazvitaure, because you know it's not even proper. Even ini ndakatovakumbira kuti pati dzamukutaura kuvana venyidzi musadziburitse pamhepo. Remember kuti vana ava vanhu vanetiwo vanozowanikwa pamasocial media nditika, and then wozonzwa kunzi zvinhu zvakadai zvinenge zvisinganyatsoita mushe, asi ngozivai kuti the situation is bad. Ngozi yaya yabata yakupinda mumba mavo zvokutoti right now guys, believe you me, zvandiri kutaura izvi mumba mavo chekwa zvinatomira mushe pakati pevana vavo chete. Ndozvo zvamufanira kungoziva. That's what you can, only what I can tell you. Zvina kumira mushe. I can't tell you more. Ivo kuprotectawo vana vavo and things like that, she can't say more. But mukadzana kuziva kuti vari pakona pekuti vazosvika pakuti gaitende kuplatform kufacebook hazvina kumira. Ini vakandiudzawo, but hazvina kumira mushe. Ingoziva izvozvo. Kana vachizoda kuzokudzai one day vachazokudzai, but it's not something chekuti vana vavo vakadzidza. Muri kuzvinzwa kuti vana vavo vese vakadzidza, but nekudzidza kwacho ikoko kune zvinhu zviri kuitika zvinoti it's not good anyway, it's not good. Saka mama vari kuda kubatsirwa. Kana pana anozivawo kuti right, since vanhu vekumusha kwamurume uku pasina action ikuitwa, mama makambotaurawo here nana baba vasara vana baba vanokwanisa kugadzirisa zvimwe musha uku, because hapana kumira musha. Handingatauri nana baba zviro zvakataurika murume wangu achiri mupenyu. If vana baba vazhinji vacho they are going one by one, they are dying one by one. Wangosara watinokwanisa kuti waripo. Ndibaba vamweyoyo wakatongogarawo etauni imwe yekuti he didn't want to involve himself in my problems emumusha. But now, because ndibaba vasara, vanotongoitawo zvavanoita, but I don't foresee it. Ndakambotaura nomumwe muramu wangu akataura kuti mari yakakolektwa kuti mosha idzidziriswe, but mari iyoyo ingori ina account. Chavari kumirira handisiziwi. But inyaya dzekuti dzaitongonetsa, like I explained to you wachongo wachirwara zvaingoitika, umwe nangu zvakubva pamusha, zviro zvakange zvichitongoitika kubvira before I got married into this family. Alright. Vana imimi murume wenyu vanekwa pahla vanobva kuMozambique here? Aiwa, vanobva kuchipinge kwamadhuku kwandakutaurira. Asi I mean originally havasabvi kuMozambique? No. Originally I think they are from South Africa because Kona Napacha or
unana patlawo futi vari kuMozambique kumachanganuko. I don't know, but my husband, originally, because there are even the very people wanana passport South Africa, originally from South Africa. So you know the funny the party people panapa guys kama diaries ndekudai so anditi as much as mama vauya vapana pavakataura nyaya yekuti pane zvakadai zviri kuitika anditi vane how can I put it across mina nditrai kutsvaga way yekuti ndiyatsa kukuonesai ndingati chiko vane situation iri pakona so kumwana wavo yekuti paari right now munoziva kuti social media Facebook is brutal guys. Let's say this and this is the truth. Facebook is brutal. Tine vanhu vari evil and cruel vasina moyo vasingafungiri. So mwana wavo umwe iko zvinezvi pasituation yaari andimona pakona paari just one person will just take zvataurwa pano andimona ozomuziva oenda kumutsanangurira kuti zvakatozobuda zvakadai namai vako kupi kuSisimeli's diaries. Guys, anything can happen. We are trying to avoid izvozvo animaona panguva yari right now isingo yekutomboda zvese izvozvo animaona anotongoda kuti angove neamenopa mama this is the girl akaita psychology and she's using psychology in the condition she is. She's the only person I told kuti ndikutaura about my life, my situation, nezviro zvinonetsa mumusha mawakabarwa iwewe. She said, Mama, you talk about it, but don't talk about me. I know. From what you told me, Angu Nesuro, I understand why akadaro Angu. Because you know kuti paari ko zvinopayaka. Pane munhu anogona ngotora kawani obvaziva kuti mwana munhu akutaurwa ndiningi handichika ozoenda kwaari onosvikotaura kuti zvakadai hatizodi kudzoka panapa tichitaura zvimwe zvinhu zvisingaenderani. Guys, let's try and respect mwana uyuyu handichika nevamwe vana ava zviripo chivanoziva kuti their mother is on life, they know kuti mai vavo vari palife handichika, but kupati dzimwe dzezviri munhingikiri family yepadhuze I think inoziva iyo family iyoyo yekwadhuze ikwapatlai vanoziva havo handimaona. They don't have a heart. One family papa they don't have a heart. Can you hear me? Yes, I can. Yeah, family papa they don't have a heart. Like I told you, put in the record of some videos last week. There are people one day wakati approach. Not one approach ashakuti one of the kanwa one on the approach aku info wachitaura zviri kuitika on the ground. Kune vamwe vanhu vari kuposta mamessages ane madimitira, kune vamwe vanhu vari kuposta mamessages ekuti watifumura, kune vamwe vari kuposta mamessages ekuti it's not too late to turn back and ugadzirise zvauri kutaura. Zvandiri kutaura zvisiripo ndezvipi, hakuna munhu asingazivi zvakaitika especially kana uri mwana wekwapatya. Unoziva zvese what I went through. Ndokuti pane zvimwe zvakatowanda zvakasiya. These people, they are evil people, vane mwoyo mukukutu, especially those vanobva kufamily diki kwasekuru kune mukadzi uya wepoison uya yaka. They are the people watori nemwoyo mukukutu wekuti you just wonder kuti wakaita sei wani wawo. Saka muri kuti alright, imimi muri kuti imimi isenge zviri kuitika kwenyu kusaidi kwenyu right now hazvisi kuitika here kune dzimba dzavo zviri kuitika. Saka kana umwe mukomana asenda mamessages then I blocked him on Facebook. Atotaura zvisingaiti ndiye akatobata mari iri uda unoripa ngozi. vari kuda kunoripa havo ngozi yacho. So what's stopping them? But then ngozi one vari kuripa for the other one. Pane ngozi mbiri kaizvi.
yeah right saka ATM yavo yapera saka ivo I think chavari kuda kwamurika ndechekudai so anditi vari kuda kuziva kuti kusaidi kwevana vavo ivo andika no I don't think secondary andifungi kuti vambotry zvokuti kuroorwa futi kana chii but I think chavari kuda ivo varida kuzama kuti kana pana anogona kuvabatsira kuti vakwanise kuwana kwekuti vanobatsirwa ivo help yakanaka na ivo nevana vavo antimaona kuti nokuti havachazivi kuti voita sei uku family kuhama uku kwapahla uku hano muri kunzwa zviri kuitika kuti kune makakatana kune kurwisana kune chii so ivo kuti vanova approach futi hazviiti uku kumba kwavo uku kune hondo kune zviri kuitika saka vachazivi kuti voinde saka iva kutoti kana kune vanhu vanogona kubatsira kuti zvibloke kumba kwavo kuvana vacho kwatotanga kuitika zvakasiyana-siyana zvokuti havasi kutorara handimaona vodii ndozvavari kungoti vachimirira kuti kana pane zvichazoitwa kana kuchinzi kune zvicharipa nakudii zvozongoitwa handitimaona saka ndo help yavari kuda kana pana anokwanisa kuti avabatsire kuziva kuti how best can she go about it handimaona kuti kana paine munhu anokwanisa kuvabatsira kuti kune vanhu vanogona kuvabatsira kuti vabloke right now at least vaite chi kumba kwavo kumboitawo stable because hakuna kumira mushe ndofuna ATM yavo yapera ndikutira kuvafonera newhatsapp calling hello ATM yenyu I think yanga yapera I don't know, like it was happening yesterday. Then kumira back. Ndenda kumira back. Mamapera back tashara nyaya kuti rubatsiro rwamuri kunyatsoda chako chako muri kuda chii. Hanzi simeli read the comment on top. Ndeipi? Miss G ndimire ndepapi pacho pane comment yacho yo ndeipi? Pane comment ndepapi? Hands check your inbox. Manje I can't check my inbox right now. Ndiri pa live. I can't check my inbox ndiri pa live because one phone ndikuishandisa inini. One phone ndikushandiswa na mama. Vanhu vazhinji havangavabatsira because havasi kuziva help yavari kuda. Help yandiri kuda hamusi kuiziva sei. Ndiri kutaurirai kuti muchaumana which is affecting my family as well, which led handina kutsanangura. It's so difficult kuti ndinyatsotsanangura kuti murume wangu it was part and parcel of the ngozi. Pane munhu aisa comment panapa hanzi munokwanisa kuendere kuZimbabwe pane munhu anokwanisa kubatsira panyaya dzengozi idzi. Anenge achibatsira inini kana kuti anenge achibatsira the whole family. Andii mimi maiti moda kuti mubloke zvokusaidi kwenyu mimi kuti kusvika vagadzira zvinhu zvavo. Inini I just want to protect my kids. I'm here for my kids. Kuti ndicho upenyu hwandiri izvozvi. Inini I was widowed in my early 30s. I could have married, but I stayed for my kids. Marriage is not important for me. Inini ndiri kuda kuti vanangu vabatsirike. So even munhu akati munhu iye ari kuAustralia, ari kuSouth Africa, ari kuZimbabwe, I will go. But kuZimbabwe now that ndafumurawo now, they can kill me. Ipapo. Ndafunga. But mukainda musina kuvaudza kuti muri kuinda muchiindeyi vangaziva kuti masvikirepi muri kuita nezvei. Aiwa, havakaziva. So pane munhu aisa pana pakomenti ndokwanisa kupa inyu muinde kunikiri kuZimbabwe kune munhu anobatsira nyaya dzengozi. So ndichakupa nikiri yake, zita rake motaura naye ari kwenyu ikokoko, and then modi motaura naye motaura naye then modi mobva kana mozoronga kuti munoenda. I think I'm seeing a lot of vanhu vari kutaura panapa kuti tinoziva kwavanogona vabatsira, tinoziva okay guys, this is what we are going to do. Kana ngatimboitaiso zvimboita open in case kune vamwe anditika vari mucomment section vari kusangana nazvo izvi hanomaona, but vanga vasingazivi kuti voita how to go about it. Vamwe vanenge sakwanisa kufumura mumafamily macho because
mumafamily mamwe mavachakaroorwa kana kuti family yekumba kwavo hanimaona asi varipo munozviziva vanenge varimo macoment section. Ngatingovhurai malines titi vanhu vane nhamba please can you please come and share nhamba nevamwe vari kuda nhamba yacho. Ingoyai mudi mungoshare nhamba pano paplatform. Vaya vanodawo nhamba vanoziva kuti kwavowo zviri kutoitika vangasina kutora pano vachingotora nhamba hanimaona vongoenda kwakasiyana siyana. So guys, nhamba dzedu dzekufona munodziziva nawo pane rimwe line ende vari paWhatsApp it's bo andika vanoda kufona mufona pa 071 ya 0101701 andika chifona ipapo. Can I inbox you too? I have a friend going through your own ngozi. You see zvanashara zvacho kuti makadi vanhu vakawanda vanenge vashona nyaya dzengozi idzodzidzi asi kuti sei vasingasivi hanimaona. So vanhu vakati one day guys, can you please call in case uri kuziva munhu and you are willing kuti ungotaura ko number pano nevamwe vari comment section vandiri kuona unyora macomments ava andika umari kuti the family the ngozi cannot be blocked, but the family kupera kwengozi kuripa zvekubloka is not a permanent solution. Mari 1 yekunoripa 1 ngozi asi ngozi dziituka idzi i2 ngozi idzi saka pakafanira kubhadharwa 1 hapo votsvaga imwe mari yechi2 at least it's better vakabloka kazvinhu zvavo izvozvo chero zvisiri permanent vanenge vakamboblokera kuitira vana ava vedu we kuitira vana ava vasikana. Right, pane nhamba yaiswa panapa hanzi free of charge. Pane nhamba mune pekunyorere mama, pane nhamba yaiswa panapa. Andina kudzinyora manje ini. Andina kudzinyora, dziri kuiswa macomments, dziri kuiswa macomments. Do you still see the number? Yes, I can. Ndaimisa tisafambe ndikuiona. Nino chichi 263 772 40 40 13 62 69 Okay. Hanzi chine konendiwe. Hanzi ngawafonere Alinde. Hanzi ngawafonere Alinde ari kubudirira ku free of charge. Okay. So imimi anyway. Imimi muri padambudziko ka. Right now ka muna ebega is not a chooser. Ingo munongotora manamba mufona. Zvakawanda hanzi umakaisa 15 namba yakati vanobatsirwa pafoni vari ikoko handimaona pane aisa namba 263 ngotora idzese 772 772 401 369 Mindwa. Aiwa, anti plus 263. 772. 401. 369. Yes. Guys, varikufona musafone pa phone ina mama iyo. Murikufona pa phone ina mama anditi namba yamunoziva yamunofona imimi i071 ndo namba dzinofonwa. Animona ina ndo namba dzinofonwa. Musafone pa 064 ya munogara kuchata ni WhatsApp ya aiwa. Namba pane phone number yeshow. Ya vanhu vanototorawo namba idzozi. Pane namba yeshow yatinoningirira panapa. Yatinoshandisa panapa. Mira ndi kunyorerei. Iyo ndo namba yamunofona iyi. Iyo ndo namba yekufona iyi. Iyo ndo namba yamunofona iyi. Musafone pa phone ina mama. Iyo vanhu vari kufona pa phone ina mama ndiri kudropa munofona up. Ndo pa munofona namba yandapina iyi. Ndo namba yamunofona.
don't forget Baba Forestry wale ku UK iko. Kola hello. Hello kola. Murisei. Mushe kurisei. Trukunzwai. Okay. I feel sorry for Mabane Shabari Kutaura. Ndirimuna anosevera Diary. And this is farira zvokufona or kunguva involved nenyedzo kufona uchikuva opinion. But nyaya mama yandirwadza. Because chinhu chinonzi ngozi chinhu chinorwadza because generation yevanhu vanozosafa havasirivo vakapara mhosva yacho ndizvozvo. I can give you an example. Isusu takapinda nayoyo and ngozi yacho was done kuma 1897 but ndikakuudzai kuti ngozi iyoyo isusu takazoiripa last year because zvinhu zvanga zvakangoti vamwe varuko vamwe varuko then we just decided kuti because kwatsikwa tari kufamba uri kushikudzwa kunzi pane nyaya yakati isusu generation yedu we know about it but my mom pazvakataurwa my mother said 1963 pandakaroorwa vakaroorwa 1956 but 1963 pavakatama vachibva kutaura vachienda kubzeva vakanosangana nana baba mukuru pauya mumusha but mune nyaya yakadai yakasitwa kudhara but because vanhu vanga vachiita zvazvo vanotenga ngozi vamwe vachitumirana ngozi vachiita sei but munosvika pakudedza nokutenga kwacho kusvika vanhu vati aiwa the best way kuripa ngozi ngozi haina kuti uchaibhadhara uchaitenga uchaita sei mushonga wengozi kuiripa titori nevamwe vanopinda postori madzibaba chavo vakaakurura mabhachi vakakanda pasi vakati ngatitangei taita sakati tozodzokera kunonamata ende takapedza kuzopedza kuiripa ngozi yayo ishoneka imagine ndeyomugariri ivarikugara navabereki vedu isusu kubva pageneration yangu inini I think ndevechifo vakaita ngozi iyoyo but isusu generation yedu isusu vechifo vacho ndisu takazoiripa saka nyangwe dai vakanzvenga vakaita sei vakaibhuruka vakaita sei the other generation in the fourth generation whatever vachangoiripa haisi yokuti ngozi inonzi munovharavhara mugozoita sei kana kuti mugozokusha mvura mugozoita sei mweya womunhu unonetsa kukusha mvura chero dai mukakusha mukabhuroka nhasi unonyuka kuita kunge mashuts omuridiwo kana yepambaira in the next generation imi makavharavhara nhasi the next generation haikwanise kuzoti makanga makavhara nevanhu inotowana pokumuka napo chete saka the best way kutongogara pasi semhuri motogadzira nyaya iyoyo yoripirwa kana zvichikwanisa kuti even kana mune dzimba 10 20 vakati mwana mumwe mombe ngaibude mudanga rimwe chidu family imwe neimwe inofana because pakaripiwa nevamwe vamwe vakasara inoramba ichinodzokera kuya kwaka kusina kuripiwa kuye because you are one family saka imi makadazokuti noda kutsvaga n'anga ichati blogesa noda kutudzai kuti isusu kwedu isusu
vanhu vakaiverenga. But now pakesi yavo now pari complicated pakuti mufamily mutori nemadivision kudhara munonzi mune zvakakomba mune kubatirana mune chii havakwanisi kuti vagare pasi semhuri vati vazvigadzigwe ndopari trickside kwavo kuti vane adhisa sei nyaya yacho havatotaudzani. Sure. Yeah, but at least we are learning. I think vakawanda we are learning. I don't know hangu vanenge vachitanzi vamwe vanhu vadona saka takwenda norara. This is very educational. Munosangana nazvo mangwana munosangana nazvo ende masangana nazvo manje hamuchazivi kuti moita sei makungotenderera, but zvakanga zvataurwa pano muripo. That's the honest truth.
ipapo kuti family yakakauraya nefamily yakaurayirwa ikopo ivarivo vari kutaura kugariro vari kutaura kuti vakaurawa iyeyo kufamily kwake vari kutozvoonawo kunzi ende saka zvavanozongoita vanozongosundira kuti enda murwa mhosva yako ndopamunoyamuona chitsvuku mati saka the best way to be honest kuripa mhosva kuripa ngozi mushonga wengozi hauna mushonga wekuti ndazoendeswa nen'anga kana kuti ndazeka sei iwe generation iyoyo vatinokukira sepambaira kuita mhukirwa kutanga vanyuwani ende kana wakutopukira umoya nehasha kudarika zvavanga uri pajeneresheni yakapfuura aiwa tikunzwa tikuzvidza No, maita basa, thank you very much. Tatongo tiziva na patatodzidza zvakawanda ende maita basa yenyu mufunge. Thank you very much. No, thank you. Okay. Panyaya dzekunzingo muri kunzwa vanhu vataura talking from, you know, my sister, she's talking from experience. Zvakaitika mumusha mavo from experience kuti takasvika pakuti zvinotedza nemageneration zvichinda nemageneration zvichidaro. Yo, amen. Kola hello. Hello. Mushe aiwa nditotora kuno. Taura yenyu mama. Ndiri kuda kuti kuna mama ndine hurombo nenyaya yenyu yenokufirwa nemurume nekusiyiwa nevana vachiri vadiki. Asi regai nditi ndichitaura kudaro kugona ngozi huiripa. Nekuti isusu mumisha yatakaroorwa tiri vatoro. Kuda kugadzirisa zvinhu zvemimisha yevanhu tiri varoora. Tiri kuziva kuti mai vari kurwadziwa and she's going through a lot. And samai vekubereka zvinobaya pamwoyo. Kuda kugadzirisa ngozi dziri mumisha yevanhu handizvione zvichiita. Ndiri kuiona seponzi scheme. Ukaisa ponzi pachironda chiripo kudhara, hazviziri izvo zvinoreva kuti warapa chironda, wangovharidzira. Saka zvandandoda kuadvaisa mai ava ndezvekuti kutanga nekutanga ndakuva kuchivakumbira semunhu akambopindawo munyaya yekufirwa nemumwe munhu wake, kusina hangu maissues ari as deep as amama, but pakaita maissue akazosoveka 17 years after. Samama tiri musituation yekufirwa kwavo vachisiyiwa nevana vachiona zvinoitirwa navo. Ndakuchida kutanga kukumbira mama ivo pachavo kuti mama ndakukumbira kuti vamboteramira. Kana ndichiti vamboteramira ndinoziva kuti vari kurwadziwa, asi ndachikumbira kuti vamboteramira. Kana paine kutaura nehama dzevarume vambotidzosei mbichani. Vana vavo vakura. Pane situation yangu zvandakaita ndakambotanga ndichitaurawo tichiganga saizvozvi until sekuru vekuhama yemurume vanditi muchikuru ukaramba uchisimudzana navo kuita sederere
Sisemere ndikambo. Taurai. Bati munhu ari kutaura uyu. Taurai. Kuteerera pamuri kutaura. I think kune vanhu vakanga vatori kumberi kwangu vakateramira. Nothing happened. Vanhu vakaripa ngozi idzi dziri mbiri vakazikanwa mumusha, zvakazikanwa mumusha wamwene wangu navatezvara vangu vachiri vapenyu. Nothing happened. Wamwene wangu vakazobva mumusha umu zvichitonetsa zvichipisa. Wamwene wangu was a prayer warrior. Akanga ari mushirikadzi akatofirwawo nemurume, asi wakaramba uri mumusha umu wakamboshingirira wakazosvika kuti wana wakura wakateramira sekuteramira kwamuri kutaura. Wakazobva mumusha umu madzibaba emumusha umu wakanga wachiri wapenyu. Now they are dying one by one. Ndingati wana baba wasara mumusha umu madzibaba afandofunga, if I count them they are more than 5. Wakaziwa ngozi idzi hadzina kurapika ipapo. It's not like ndiri kutungamira musha wamwana, but kurwadziwa kwandiri kuita kurwadziwa kwekuti ndiri kuona kuti zviro izvi hazvisi kugadzirika. What can I do to come to Sisimere's platform? What can I do as a woman who has suffered for her kids? Kukudza wana vachisiwa vari vacheche. What can I do? Kuteramira kwamuri kutaura hakushandi, because even kuunganidza musha wacho pachawo chaipo, they are already fighting me because I'm talking about it. So ini ndiri kutsvaga rubatsiro rwokuti what can I do? Izvozvi zvindiri kutorwiswa kuti uri kuzvitaurirei. Vanongoda kuti munhu unyarare uchingoti zviro zvese zviri right, but zvisiri right. Right. Vapedza votaurai. Mama, zvinhu zvinogona kutanga kunaka nemi uye zvinogona kuchinjwa nemi. Pandanga ndichiti kuteramira, ndakupa example yangu wokuti ndaitombopengerekawo panyaya dzangu, asi dzakazogadzirika 17 years after. Chiregai ndisheyewo nemi magadziriro andakazoita zvinhu zvangu ini. Sekuru vekuhama yekumurume ndo vakazouya kwandiri vakati, muzukuru, mataurira uri kuita hapana anobvuma kutanga kugadzira zvinhu newe nemataurira uri kuita. Even kana vakanyorera maemail ekutuka nometa uchirwadziwa sei, mapinduriro auri kuitawo ari kuwedzera moto. Vakanditi ngatichidai, handiti vana vako vakura vakuziva zvavari. Ndikati ndikanzi iwe wachitaurira vana vako nyaya, kana wavataurira nyaya iyi wochivaadvhaisa kuti ngavauye kwandiri, asi only iwe ukandipa assurance yekuti kutaura kwaunoita wanyarara, uye kana tataka nyaya dzedu nometa kuti vanotaura sei iwe nyarara. Kana vauya kwandiri ndotaura navo, inini ndichazosumudza kuenda nenyaya iyi kumusha kwavo. Kana vachiramba tichakweshana. Ndo zvakazoitika, asi yangu yakazogadzirika 17 years after. Vana vatokura. Last born yangu inini mwana akasiwa ari 1.5 patakafirwa nemurume, asi nyaya yangu yakazogadzirisa 17 years after. Ndakutedzera zvakanga zvataurwa nasekuru. Nyaya yangu yakazotambika, only vana vangu vega vasumuka kuenda kuna sekuru vakaendwa navo kumusha kwavo kwavakaberekwa. Sekuru vachitaurira on behalf of vana, ndokuzotambirwa kwakaitwa ikatanga kutaurwa, vakaunganidzana vakanoda ifanirwa kuitwa zvikazoi. Pakanditorera 17 years, asi ndangoshayawo navo kuti kuteramira muri mai vakabereka munorwadziwa. Ndiri kuunderstanda mafeelings enyu, muri kurwadziwa, zvinorwadza, asi vana venyu vakura vanogona kusimuka kuenda kumusha kwavo vega kunotaura zviri kuvanetsa ivo vega. There is always a beginning to
words continuously 10 times, it doesn't mean kuti ndikaramba ndichinyora ndinotadza kupasa, pane pandichatopasa. Asi zvinhu zviedzwa nekuti tikati mama vasuke vachinogadzirisa nyaya dzevana vavo, ivo nevana vavo chaivo, mutorwa nemutorwa, because vane mitupo yakasiyana. Mama vagoni kuuchirira mitupo yevana vavo, saka ndozvandachida kubata kungovabatsira nazvo chete. Muri kupanzwisa here mama? Basically what she's trying to say is ndafara kuti munhu mukuruwo vanogona kutokudarika futi kukura vari kutaura experience yavo kuti yavo case it was solved after 17 years mushure mekunge vaipenga sezvamunoita izvi mushure mekunge vazoudzwa nasekuru vacho kuti ona ukaramba uchitaurira kudaenda kungokupawo tipu zvinhu zvako hazvigadziriki vanhu vanogona kutokufikisa vachiti musiye yakadaro handiti maona iwe uchidzikama vana ngavachiuya kuno iwe chimira pasaidi chiudza vana vako ndo rudzi rwedu vasimuke vauye kuno ini ndozoenda nevana ndinoprezenda kesi ndo pakazosolvwa nyaya yavo because imimi samwe tikazvitarisa nenge achiti muroro yaanotaurisa uyu muroro yaanoda kuzotonga mumusha medu handiti. So I think basically right now what she's trying to say kuti maybe if vana kana zvichiita mukataura nevana vana vasimuke vaenda kundivana baba vavo kumba kwavo rudzi rwavo handiti maona voenda vanosvikotaura tauya nenyaya yakadai yakadai vedu weye matita sei zvinhu zvatiri kusangana zvinhu zvinhu zvakara zvinosikama handiti kuti chiri mumusha imomo handi maona then votaura chi nevanhu vekumusha kwavo kuti zvoonekwa kuti pogadziriswa sei. But chinonetsa simeri ndechekuti even when my husband was still alive zviro zvakataurika. Inini ndatotanga kutaura nezvazvo last week. Zviro zvekuti zvakataurika from when I entered this marriage zvakanga zviri zviro zviri kutaurika zvikatadza kutaurika zvikatadza kugadzirwa. People are still dying mysteriously, death, my accident is not only my husband akafa neaccident. Of course vanhu vanofa nemaaccident, I can understand, but pane mama accidents ekuti anoitika after mitauro like I told you about my husband. Uzozvibvunza kuti saka was it a genuine accident? Ndine wamwe baba mudiki wakafa wakanga wari kuuniversity wakangobva pamba driving to the shop wakaita accident wakabayiwa nechigutswa chakaenda inside him. Mwana mudiki akanga ari kuuniversity akafa. The mother is in trauma. Zviro zvakawanda zviri kuitika mumusha. It's not kuti ndiri kuzvitaura nekuti zviri kuaffecta family yangu ndega. It's affecting mafamilies ese. Ndine hama vanhu vekwapahla vari kudiaspora vari in different countries. Vanoacknowledge kuti zviro zviri kunetsa. Vamwe vacho vanouya kuinbox vachitaura kuti I think you have done a good thing to talk about it. But vari kukunyengerai manje, vari kukunyengerai kuti vataura nezvazvo. Ivo vanhu vacho vekwapahla ndivo. Why are they not doing something about it? Why vari kunyengerai imimi oraiti imi muri kurwadziwa mune zvamusangana nazvo. Mune zvamusangana nazvo panyaya yevana venyu. Vanototya to talk about it. Just hold on simele. Kana tete wangu vari kuSouth Africa ikoko wandifone. Okay. Ndichakufonerai ndiri paplatform yandiri kutaura ndokufonerai bheki hamusi kukasika kuraraka. Okay, can I phone you in about 15-20 minutes? Okay. Hello. Ndiyo kukwapahla? Ndiyo firstborn anotedzwa nemai late husband. Dema varega vatotaura panotanzwa kuti vari pamawaona show tanzwa kuti vari kufungei. No, ndichitofonera. I wanted her to watch the show. Andinambobvira ndataura naye and as well I don't want her to be leading kana kuti ndinge ndichimuincluda because anozonzi ndori kufurira muroora. So this zvandiri kuita izvi it was my own making, not kuti ndiri kuziva
ndinokwanisa kunge ndiri kutadza, but kuzvara kunorwadza, kufirwa kunorwadza, kukudza wana uri wega kunorwadza. Paunoti I do uchizozvara wana uchiwakudza wega zvinorwadza. No, I understand, but apa tikuzama kuisana musoro pamwe chete tonoti tingabatsirana sei kuti zvireruke at least kuti vagadzire zvinhu zvavo right pasina kunongedzera nemazita kana nemunwe kuti uyu ide asiri uyu anotaurisa uyu akazodai handichimaona because ima havakwanisi kubatai because havakwanisi kubatai because hamusi rudzi rwavo hamusi ropa ravo but vanogona kukurwadzisai zviri kuitika senge zviri kuitika pavana apa maona zviri kuitika pavana senge zviyani zvamaindudza nezero zvazviya ndokutokurwadzisai kwacho kwavanenge vachitoita ikukuya kwamuri mimi se no go area because hamusi rudzi rwavo andimaona ndichazokufonera later what happened to me last night. They might try, of course, handisi rudzi rwavo, but they well, I would say this in the media, but anyway, zviro zvinokurwadza simeri. Vanhu vangu vachikomenda zviri negative kuti I should apologize. Chandina apologize to bring up wana wandakapiwa musha ndichiwakudza nekuti murume wangu akafa. What do I apologize? Kuti ndizosvike panapa. It's not, haisi ngozi iri 10 years, iri 20 years, iri 30 years. Inini I'm 36 in the marriage. But this ngozi ndakatourorwa irimo kudhara. I'm 36 years in this marriages and I saw so many people suffering. Haisiri ngozi iri kunetsa munhu one, but people are not, havasiri kuigadzirisa. Ndo chiri kundirwadza chacho kuti havasi kuigadzirisa. If it is in terms of money, izvozvizvi kune wana hope vanosenza, kune wana vari kudiaspora wakawanda, including myself semurora I can contribute. But why vasiri kugadzirisa zvikunetsa so many families? Haisi kunetsa wana vasikana vakaroora, haisi kunetsa wana vakomana vakaroora, iri kunetsa everybody. But inenge ichinzi ikanzi sai kune nherera, inonzi ikabva ikoko iyonzi sai kuna another nherera, inobata kazhinji nherera, haibati wanana baba warimo, because wanana baba warimo ikabata vanokasika kunozvigadzirisa. So that's where my pain is. Yeah, mama vakachipa advice mapedza here tikuisitiva marungofona pana. All right, thank you very much, mama. Hello? Oh God. Hello? Hello, pane munhu ari kufona. Pane munhu ari kufona kuno. Aiwa kuno. Hello? Okay. Hello, hi, Sis Mary. Muri sei? Hello, can you hear me? Yes, Mushe. I hear so many people are contributing everything, which is good. But I'm going to see. Network. Hello, Sis Mary. Tukuzwa. Network yenyange yambotisa. Okay, so network. Somebody's trying to call me. Can you hear me now? Yes, we can hear you. Hello? Tukunzwa. Kupedza ngozi kuripa one. Mureko pakano chipinge chimanwani. Chipinge. Vanofanira kuenda chipinge madhuku namambo. Anofanira kuti chipinge chimanwani anoone pamusa penyaya inopapira penyu. Endai kwamambo. Munosvika munotaurira mambo kuti mambo ndozvatiri kuda kuita izvi. Mambo udirekti kuti endai pakati munoita zvakati. Because inini muri muroorwa. Adono kuti mune mwana mukomana kana mwana vasikana hapana havakwanisi kuenda, but inini munorwandira kuna mambo. And then mambo ndiye anokuenda kufamily kwenu. Mambo orders family yenyu yese kuti inini as long as maunganidza mari kuti
ndatidai moichena moenda kuti vanmuudze dai kwakati aidha kana kuti vanofemba vonzwa kuti mweya uri kutaura kuti chii zviri kudiwa modhairodze dai pakati nepakati kana kuti darikai musengera mende mozambiki pakati munoudzwa zvakati. That's the only way. Handi muri kunzwa hanzi munogona kuenda imimi mukanopotera kuna mambo. Hanzi munogona kuenda imimi mukanopotera kuna mambo imimi semuroora kawakari. Mambo ndiye uzosamwana family yachivaudza kuti ngavaite zvinhu vagadzira zvinhu zvemufamily because zvakuafekta vavo. Okay. Ende muna kutaura uyo anenge anobva ikoko kusaidi ikoko. Hanzi mambo wacho ndinomuziva pamba penyu ndopaziva. Kumambo ndomuziva saka endai kwa mambo. Okay, hanzi ndizokupa phone number mugozovafonera. Kona. Okay, sisimeli. Mune wona imirai mune namba dzangu dzimwe dzavari kudzavapa line ravari here ku 064 handiti dzisiri idzi dzamuri kuningirira right now idzi alright aiwa hapana kuipa saka hanzi muri textire then ndikupai namba dzavo mutaure navo. Okay. Zvese zvari kutaurwa nevanhu zvinobatsira but kusaidi rekuchimanimani it's different culture kune mamwe macultures. Okay. Alright. But can I ask you wachiri paraini ipapo? Okay, hanzi ndimbokubvunzai. Kuchimanimani kwauri kutaura nekwamadhuku kure nekure handiti. Is it the culture, is it the same? Masamadhuku. Vari kundinzwa? Vari kunzwa. Hanzi izvo kuchimani kwamuri kutaura nekwavanobva ivo hanzi kure nakure saka culture yakafanana here? Nekwamadhuku kwavari. Ndiri kuda Chimani Chipinge is big. But the culture is all the same. Okay. Kana pasina ari kutaura muri kunetsana mumhuri munoenda kuna mambo orders munhu wese. Okay. No. Okay. Alright. No. Asi miwa nekuchimani wori kuchipinge enda kubata wenyu. Munobata vochipinge mani. Ha munobata vanimbi complicated jaye muri. Ha kana uchida zvidhoma unoenda kuchipinge. Kana uchida kuroya unoenda kuchipinge. Kana uchida kuroya vanhu unoenda kuchipinge. Kana uchida zvekozizvi ma zvese vanoenda kuchipinge utochinzwa munhu akanorombe kuchimani koko iye kuti zviri kufamba sei. Saka Mozambique ine mushonga sterekeri ine varoi sterekeri sure vanobva nemazinyoka avo vanenge ari mumasaga kuMozambique. Can I ask this caller kuti ari kuZimbabwe kana kuti out of Zimbabwe? Out of iko zvino ari kwenyu ikoko kwamuri ikoko. Is it? Okay, I'll be happy to talk to you again. Alright. Anyway, at least mopuwa direction mobatsirwa mawana abiya venyu. Ndafarira kuti vanhu vari kufona vanhu vakuru vese zvavo vanhu vakuru vari kufona talking with experience and isusu nevamwe vana vechidiki vari mucomment section vari kudzidza vari kuzodzidzawo. That's a lie. Inotera. Okay. So it's just a DNA.
Okay. Saka imimi saka sekuru yavavenzi sekuru ndunge maiti vazive. Oh, iwewe ona John Streven kwa Mozambique is like Gweru ine varoi. Newe John aunyari Gwera kuna varoi. Vanotodzika kusaiti kuchipinge chimanomano kutsvaga zvese zvavanoita kwavo. Ngazvakaoma. Alright, anyway, maita basa regai ndikozo. Alright, regai ndikozo namba dzenyu tikuzovapa kuti mugochinjana namba mugotaurira. Alright, thanks. Iwe John sana nesu iwe John iwe. John sana nesu Gweru wakabona tichiroya. Hatinoisu. Gweru inongoti vanongori nemusika wala just like any town like vanongoti musika wazvo ngori nomauso zvawaingoitawo uchikurawo but hakuna zvokuroya izvi. Kuroya hakuna kuGweru. Imi kuchipinge kundovave kunyora voice mail kuti kana uchida chidoma baya 1, kana uchida meni baya 2, kana uchida kuchikwambo baya 3. Ndivo vanhu kuchipinge vakanyora zvezvi. Kola hello. Muri right here. Taswera sei. Takateerera kona. Network. Approach yavangatora kuti vagadzirise nyaya. Zvovati pavana vacho vakadzidza vamwe vane psychology. Handizivi kuti vari kunzwisisana here nevana vavo vari pasame level here. Maonere avari kuita nyaya. Tiri paveri same level. Kana muri pasame level zvakanaka. Inini shungu dzamuinadzo chidzitransfer imise kuvana vana vochitora lead. Ini muenda kubackground. Ndo advice yandingangokupeyo. Vana vakakurira kudiaspora chishona vachiziva vanotora lead papangai pacho. Ndo pana ndoda kutokunzwisisai nekukuonesai kuti kana muri kutokwanisa kuvachinja mafungire avo dai matokwanisa maisa energy yenyu ipapo nekuti zviri kutoda kuti mutungamidze vana venyu pamberi. Imi mukaenda muri nyika nezvamataura zvakaitika kumashure panenge pakakanganisika marelationships ende havakugamuchirei kana mukataura. Saka easier way ndeyekutumira vana venyu pamberi. Saka ndo pamatofanwa kuisa energy nekubata basa hukuru. Dai matsvaga kana mwana 1 anonyatsokunzwisisai mutaura nawo muchivadzekesera obvuma oenda ariye pamberi. Anyway, Kora, chandingakwanisa kungokureta ipapo ndechekuti vana baba vatori kudiaspora as well, wakakurira kudiaspora, who has been talking nana baba vari mumusha, but vana baba it seems havasi kunzwisisa. For me to take my kids to be on the lead waita wadiki chaizvo, but pana baba vamwe vandiri kutotaura navo in the background, but they've said they've spoken with the fathers. Ndosaka paine mari yakakoreka, but mari iyoyo is just stagnant in the bank, haikushanda anything. Vana vangu vanasikana wakakurira kudiaspora kunoku wandakakudza inini. Saka even wese ndinokwanisa kuvataurira wakanzwa at a level yanenda wataurira, but they can't do anything. Murume wangu achiti mupenyu akawedza kuti zviro zvainetsa mumusha zvigadziriswe. What about my kids? What can they really do? Munozama maproblems tichaunza kwamuri madiaries ka munozvitora is easier said than done. Kuzozviita zvinonetsa. Kana uri musituation inini mumwe munhu akauya kwandiri achitaura nesituation yanenge ari, zvinoita kunge nyore uchitaura but kuzozviita zvinonetsa. This is a very complicated matter. The Pasha clan yakakurisa, vanhu vacho wakaomarara mwoyo. Kune vamwe wana baba wevana vangu
torimo ndingati they are immediate. Wana wangu wese wakaroorwa, wana baba vacho wakatouya vakaroodza wana. Vari kutosuffer the same suffering yandiri kunzwa inini yandakunzwa iye nhasi unoyu. But wana baba vacho they are not taking a step ahead. Vanoti vakatora a step ahead, they take 2 steps behind. Ndo saka ndingazoti hama dzangu ndibatsirewo kuti ndoita sei. I want to safeguard wana wangu. Hamina kuti munondinzwisisa here ipapo. Ndazvinzwisisa and I'm very sorry. And nekuti zvinorwadza nyangwe inini handisiri kutombokupai mhosva kana kukushorai nekuti marwadziro enyu ndinomanzwisisa. Asi ndinoona futi sezvamataura ndobvumirana neni kuti they might be taking also advantages. Mambotaura kuti kana kwakuma-offense ndiwo anozosara vachitambura zvakanyanya. Unaona baba varipo vanoacta fast mumhuri dzavo. So I'm very sorry, ndo rato dambudziko riripo, and ndinongoti kana muchikwanisa kunamata Mwari anokubatsirai. Kana vana venyu vakazivawo kunamata, maybe muchimirira kuti mhinduro iuye, rambai makatotsamira pakunamata. Ndo zvandingangokwanisa kungokubatsirai nazvo. Thank you. Thank you very much. Thank you. Right. Varikuzi akapfeka bhutsu dzacho ndiye anoziva kudzinya kushinya kwadzo. Vane muri kunzwa achitaura kuti vana vavo pavakaroorwa, vana baba vacho vanofanira kunge vari vakazvimiririra, vanozvimirira, vakatouya vakarooresa. Asi vakazvitaura futi, anosimudza musoro when it comes to this nyaya iyi kuti kunge pane chinovhara. So vana vakaroorwa vese. Ndizvari kutaura kuti pavakaroorwa vana vavo, handitika even though sazvatanga kuitika izvi, vakareisa issue iyi. Vana baba vakarooresa vanoti 1 step forward, 2 steps backwards. Hanimaona kuti ange pane chinhu chinovabloka, chinovhara kuti vanhu vangoita zviri kuitika izvozvizvi pasina noda kusumudza musoro. Saka ndopakuti handichazivi kuti ndodii, because ndakapresenta kune wese wandaifungidzira kuti ndichataura naye kuti andinzwisisewo. But now zvakuitika kuvana manje, matambudziko avakusangana navo, hachazivi kuti vodii. Vana baba mini havanotovepo, vanototaura navo kubackground. Hanimaona vachitaurirana kuti vachisumudza musoro manje baba mini vaya hazvichaiti. Zvongogumira mukutaura kuti tichaona tozoita tozodai kuti zvivachiita hapana ofuchi ndiyo ranokwanisa kudii kuzvigadzirisa. Muri kuona pane nyaya? Muri kuona pane nyaya? So I understand him. Hangu mama vachitaura kuti mufamily zveshuwa ukaita munhu wekuti panenge pashama pasina munhu wemurume anomiramira anokumirira iwe pachako, unenge wangova vulnerable. Munhu wese angoita zvaanoda newe. Hamona mo zvakafanana nenherera. Kana muri nherera mufamily menyu, vamwe vese vana nababa vana namai vavo, kana mukadzi muchamaita zvinonetsa mumusha, vanodii, vana bankuru vena baba vena natitenyu vanodii, vanorasira kunherera idzi because hadzina dzinova, hakuna nova protect. Ndofunga ndo zvakuitika panapa. Kola hello. Kola hello. Kola hello. Masquera sei. Masquera sei. Tiri kunzwai masquera sei. Okay. Okay. Saka ngadzichena dzinozovabatsira seiko? Dzinozovabatsira seiko nganga dzichena idzodza iko kuchinzi zvoda kuripiwa? Muri kuti kudii? Hello, mati muri kuti kudii? Hello. Network yao ndofunga kuneza right regate tore umwe kola uyu. Kola hello.
right angachitaura kuti anobva kwenyu futi kwakanokuziva atitaura nzvimbo yekwenyu nedzimwe nzvimbo dziri mudhuze mumwe dzaataura zvokuti kwanzi first advice yavapiwa neumwe wangu yayo kuningikiri hanzi ndiyo chaiyo mukasvika mukangoenda kwaeni sabhuku oenda nemi kwamambo ono munotaura nyenyu kwamambo munobatsirwa hanzi plus vanogona kutokudedzerai kutoka evening anga kuti nyanga inogona izvi ndeyoyo vanotokuudzai anomaona iye ningikiri iye sabhuku kana kuti ishe wacho achiudza vanhu vemufamily hanzi nokuti area yenyu yototoiziva area yakazara kungobata kuri kweuko but sisi chimene chiri kunetsa pamushapa ndechekuti like I told you kuti wamwena wangu wabva pana baba mudiki wakaita health problems wakagara pamushapa mukadzi wavo akazofa ivo wakafa last year saka pamushapa radongo hapana arikuda kunosimudzira musha uyu because vanoziva kuti zviri kunetsa pamushapa saka kana even kuri kuti I can afford kuenda kumusha kwavo ikoko ndonotsvaga mambo wacho kuti ari papi but anozoenda kupi wana pasha wacho wasara vari kugara mudzitaundi vana ndozviritauro zvachitaura pana patanzi anovadeidza handi ndeveko hanzi anovadeidza vese anovadeidza sei anotanga kuvatsvaga kuti izvi handisi vanhu vake handisi vanhu vemudunhu rake vanhu vemudunhu rake vanenge vachitori nemanhingikiri nebhuku handiti ainge achitori nebhuku ainge achitoziva vanhu vake kuti so akangobata one achoziva kuti muri kudiwa kwamambo kumusha uko vanouya vanhu vake anenge achitori nebhuku saka akangobata ndichataura hangu zvinhu zvakawandawanda but bhuku rinenge riripo isu cheko cheko chiri kuno South Africa kukadondibvunza kuti vanhu vekumurume wangu cheko kune vandotongoziva mazita asasa ndambovaona ndikuziva kuti pakati panogara wakati pakati anogara wakati bhuku racho original bhuku iroro chero mukaiswa munhu munyuwani andotumigwa ari kuno bhuku racho tinaro munomu asi rimwe bhuku rinogara nemunhu anobatira ariko kumusha ikoko andimaona saka unotoziva kuti apo pana nhingi apo pakafiwa pakasara nhingi zvese zvinenge zviri in writing zviripo so imimi I think advice yekuenda kwamambo moenda kwamambo monoita zvamaudzwa zvokunzi munomboenda kwamambo imbotrai zvekwamambo izvozvizvi and then ukuwo namba mapiwawo mombonzwawo ivo vacho vemanamba mapiwa kuti naivo vanhu sevanhu vechivanhu vanokupawo maadvices ekuti chii andimaona mombonzwa kuti naivo sevanhu vanoita zvekurapa-rapa vanokupawo maadvices ekuti kudii vakufona futi arigaitinzwe kola hello hello vamwene vapi vamwene vavo hanzi mai vemurume wenyu vapenyu here aiwa vakashaya 2 years ago hanzi vakashaya muri kunzwa here kola tisi kukunzwai muri kubreka right so I think inini hangu mama ndizvozvo manamba tinodzitsvaka namba tinokupai asi chandikuona the best chiripo right now the best chiripo right now imini kwamuri kubvunza ivo vanhu vamazano chete musati matanga kudyirwa mari nekunzi tinozozviita tikozodai ingobvunzaiwo mazano how best you can go about it anomaona kana zvichinzizvo kwamutinoanoti izvozvizvi mabhodha achivhurwa anditika maairport aya achivhurwa futi kwenyu akavhurwa uko kuti you have to go kuzimbabwe ko munoda kunoarrange meeting nokuti pakuda kuti mimika protecting vana venyu manje nokuti matotanga kuona zviri kuitika zviri kutokurwadzai zvokuti izvozvi hamuna pisa hamusi kuvata to protect those kids imimika kutosimuka sezvo magara vati muri gamba yenyu hanimaona motongosimuka motonanga kumusha ikoko hanimaona moenda kwachifu ikoko ndauyawo ndiri muroro kwanhingi nyaya yangu akamira kadai moitsanangura chifu anoti vasamona anovadeidza vese kuti musi wakati muri kudiwa pano kune nyaya uyu murora uyu yanga akarorwa munomuziva
akakarorwa musha menyu pane nyaya iri kunetsa panapa zvino zvakuvhiringa vana zvakudai handimaona saka mundai mogadzisa zvinhu zvenyu nokuti machefa ikoko kusaidhikwa anozviziva zvinhu zvenyaya dzakadai dzinonetsa dzengozi nemishonga hati ndiko kwainobikwa mushonga ndokwainobikwa mishonga saka vanotozviziva kuti mishonga itoriko zvinotokanganisa vana and watinoti anotomira kutoti zvinhu zvigadzigwe andimaona so nangu I would advise kuti ka zvataugwa nakola vaya vanoziva kwamadhuku itai izvozvo kana mapiwa nhamba dzavapiwa bvunzai kuti how best can I go about it iye vanokutungamirai vanhu vevava kuti indai makadai musvike mudai imi kana vazosvikawo kana family yaunganidziwa ikwenda kotukawo kana kodhaura vanhu nezvibhakira madha musaodashura vanhu maziso nezvibhakira uko motozvininipisa muchida kuti kana hakuna chambonyogwa mucomment section ndini ndinodaro zvangu hangu kutojoka hangu aiwa imini ndio problem yacho comment section inotaura zvainoda musaverenge macomments don't read macomments musaverenge macomments comment section hani muzati vanhu tinongotaura zvatoda takangosangana vanhu vakangosangana saka mwana wanonga necomment yake achinotaura zvaafunga zvamwe hatozivikana nenyaya yaibatira pakati yakutopera so ungoyewo kuti zicomment rake mho ozobvunza paka kuti yanga iri nyaya yei hanimaona tinavo vanhu vakadaro saka musanyanya kudii kuteedza comment section mikonzentrera nenyaya yenyu handimaona so uko ndokunobikwa mushonga uko saka imimi chitoenda ikoko munoita zvinhu zvoenda mugadzisa ende kana vauya hama dzikaungana vakadati waitituka waizodai pasocial media zvazvanotagwana mai vataura shenda kuti kudika vati kudii kusvipfumbambi kwai kudii kutarika hamene shona yavataura motoita izvozvo handimaona kuno zvininipisa kana vakati makatituka muti vati kucharika here kana chazishona yavataura mosvika kuti vede naikorwadziwawo vamukupiko venyu wenyu murora wenyu Sis Mary, this woman was saying ndinofanirwa kuripa hama dzekumurume. Aiwa, anga chiriva inini from what I understood achitaura anga chititaura nyaya kuti like kuzvininipisa. I think kuteramira kuzvininipisa like kuti kana ivo vakasumudza voice imi chirege kusumudza voice because ndimuda kubatsirwa imi chero ukatona mashoko mambiko vakavadedzwa vakanga votoka kuti wakambotita kutindira kumasocial media mutira motoseka mototi vedu ichindiregererayo kana ndichabhadhara ndichatika kokokora sorry kana ndakagumbuka nezvaitika mba vangu ndandakatsamwa sorry kungoti vagadzise zvinhu zvacho chete anomaona kungoita play along haikona kuzoti ndogona kudashurai futi izvozvo so because vanotokutyaika vanotoziva kuti munomubamo munoerei kweni ndiribonga ndirichiwa waira chiwa handimaona andoziva kuti tinotukwa panapa tikatotambiwa rafu saka motoseka kuti ndai muzvinhu zvanga vanotoziva kuti ndine rafu ndosandakupa ndakupa iscenario so people are commenting on that but so imimi hasha dzichomomboisa pasaidi because chinangwa chenyu kuchiziva mova pa the upper hand andika let them think kuti ivo vakawina let them think kuti aiwa vakugonai manje ko zvinobasa kugonai mauya madi mavhumbama ko zvine zvimakuvanyengerera let them think that imi mugadzise zvinhu zvenyu handitika mugadzise zvinhu zvekuvana venyu ndofunga mimiti muedza kuzoziva zvitoitika papatate kuinda teinaiso zvisingatoiti kana makuinda kunovata kuimi chokwadi mineni mochiziva kuti munenge musina kuvata pfungwa dzenyu dzenge dzatanga futi kuita chamuviriri zvinhu zvamukusaka muchifunga saka pachadii zvichafamba sei handimaona saka kana zvichiita kuti mungonozvivhuna zvenyu pamasvika motoseka kuti chokwa aiwa Monica sometimes muroika unenge uchi hapana muroyi apa anonzi muroyi ingozi yakaparwa kudhara vasati varoorwa vanga vakaroorwa 36 years mumusha umu handimaona 36 years vakawana ngozi irimo saka pana muroyi ingozi ngozi inoda kuripiwa ngozi ichiripiwa manje iwo muroora wakwanisa kuripa ngozi handiti saka vanhu vave vaidi vanotonetsana navo vave ndo vanhu varidzive mumusha ivo muroora ndio vanokwanisa kutomira kutora ichi takugadzira zvinhu izvi ivo hapana chavanokwanisa kuita vanogona kuvatuka vakavadii but hapana chavanokwanisa kuita vanokwanisa kutoita ndo vatiri kutoreva zvino Esther ndichamuona mumacomments kuti Esther waindepi asanyira comment yanambopina apa maiona achiti kwanzi munototyisa kumusha kwedu even mafiro evanhu chaicho chako vanotsakatika singawisiki ataura mucomment section ndikatomboipina comment yake Esther upahlau
ataura kati kunotyisa kwedu ku vanhu even mafiro acho anoitika koso unozvibvunza kuti and Esther Basho wachoka is someone so close ndiwatete hatodziyana baba so vanhu vanokwanisa kungondiriga nemacomments avari kuita and maadvice avari kutaura kuti kuenda kwamambo ikoko anyway ndangoteerera hangu simela kwamambo indai ininde mukaya kuno kuafrica munditore ndikuperekedze kwamambo toenda tose shuwa tinoenda tose tosangana kuzimbabwe koko toenda tose kwamambo ininde ndiripo pangu kudzorai kana muda kupenga pare makoma nyararai anoona kana muda kuzvokwidza ndenichingoshunya ndiri pasaidi kuti nyararai kuti ininde ndiri pamberi ndogona kuswita sweet tongue kakuvanhu ndichiita sweet tongue kuti aiwa kana vedoita kuti ndiri hama yao tayauzokumbira regerero aiwa kana hanya ngatifambisei basa riitwe anomaona kuti zvipere izvi kuitira vana venyu andimaona kwamambo I think right now ndo solution yatonyatsokubuda chainonyatsotoita ndenichikokushunyai kana muda kupenga ndoshunya kuti munyarare andimaona as long as vafunga kuti notazouhina manje chega tichigadzirisa zvinhu vogadzirisa kana kuchinzivisa musoro pamwe chite kuti zvataugwa nouya kuti muri nemuri kana uchibudisa mbudzi kana mombe kuti kuripiwe one time kwese kungoripa zvipere musha usunungikeka zvidaro shuwa nokuti hamuchazi kuti inini kutoripa chaiko with all what I went through comment section ngaikomende zvayo whatever you comment kuripa nezvandakaenda through what my husband saka imi kana mukasada kuripa hanti apa muri kuitira vana venyu mukasaripa ka mukasada kubatsira nevamwe kuti mukontribhuta kane vamwe ka ndichiripa chisisimeri ndichiripa chi muri imi hamusi kucharipa kuti mune mhosva yamakakanganisa makuita for the sake of peace mira ndikudzei vakombe mira ndikudzei makamboita incident whereby you know very well kuti you are 100% right, you are being accused of anything everything usina chawakakanganisa but wasvika pakuti oraiti ndini ndakazviita sorry just for the sake of peace makambosvika ipapo kana kuti hamuchikwanisi aiwa musaseke makambosvika pazvirere kana kuti tongotimirai bankuru vachiri vapenyu vasati vashayika bankuru vasiri vapenyu vouya kumba bankuru murume wenyu vasati vashayika voya kumba vachitaura kuti muchizoziva kuti imi muri right anomaona muri right ivo ndo vari wrong anomaona pamwe havana kuwata kumba kana kuti vamwe doro kudi voda kusvika vachitotukana nemi kuda kuvharidzira nyaya dzavo mosvika pakumunyarira kuti oraiti ndazvinzwa sorry imi muchiziva kuti muri right mamuri pamba muna kwamaenda mumwe doro rachona but nhanda kachikupa for the sake of peace wonyarako I could nyarara, but I will never say sorry. Ndichizoti ndiri right, I will never say sorry. Manje saka isitotopenga tawane kudzita sorry tisina kana patakanganisa mufunge. Asi zvinoto it works. Ndutokudza it works full time. It works. Izvo right now mukatanga kuita hondo yenyu neni pana paka kana nchitouya tsona kuti zviri kuzondibvisa chimiro zvigondibvisa dignity ka ndotokunyarara ndigototika kuti alright sorry kana ndakakanganisira asi zviri kuti sorry yandakupaika azvino kuti tikamirisana pamunondirova kana kuti mimi ndimi mune makapenga mune yese aiwa isori yekuti handisi kuda kusvita hangu benzi pavanhu isori yekuti handisi kuda hangu kuzviredusa kusvika palevel yekuti ndosekwa nevana handimaona so for the sake musati munhu ukanzi sorry chero wanga uchipenga sei unodzikama chero manga muchipopota sei muchiti makati nhasi ndoda kumupedzera mukangosvika ndikati asori yenyu mufunge munozati munobva vapera pawo mucharamba muchindituka muchiti kudii ndati sorry hapana problem ndeyatitoite sisu vanhu sorry haibudi zvokumhanya mumiromo medu ani mubva matofunga kuti ndii kana inini asi pafeya ndokuti aisorika asi pafeya mukamira pasati pakapa ndokurikita zvokuti hamufi pazvibhakira chavo chakoka zvokuti munotaura kuti ya chokwanidzi but for the sake of peace ndinongoti sorry ndichiziva kuti munhu wacho ndokuti sorry but sorry alright zvapera pride sometimes we need to swallow it. Yeah, maybe ndichazokutora ini. Munonditi shuwa kana muri serious yako chaka munonditora. Mongondudza kuti zvarini. You know I'm serious. Saka da muri serious munongondiudza kuti musi wakati wakati ndai kunogariwi. Handei toindi. Ndokosenda neka shuwa chito ndagadzirisa zvinhu zvokuti hama dzenyu dzasekererawo dzafara pakuda ku munozati kana zvainya kusvika pakuoma chako mother
mari muinayo imimi zvakaba kuoma chako muchida kusevha vana chaiko munoziva kuti munogona kukangana zvokuti ngatikontribute kana mari munayo mukataura kuti kudiwa mari yacho iyi ndiye munobhadhara tipedze nazvo munozviziva. But idzo hama dzacho dziri kutoshupikoka. It's only that they can't stand for it. Hawakwanise kumira kutaura in front of the family kuti zviro kana kuti wanokwanisa kungoendawo nerwesere vachitaura nana baba kuti zviro zviri kunetsa. It's only me ndazoona kuti I need to do this today. I need to talk about it. I need to find help for my kids. Ndozvanataura zvazviya kuti munoziva kuti right now takasvika kwaimi nemi handitika vakati sitozvizati ngozi irimo musha medu isu kuda kuripo kachona kumwe kuri kunzi kunodiwa mombe 5 handiti kumwe kuri kunzi kunodiwa mombe 5 mari yacho kana muinayo zvenyu what is more important mari yemombe 10 kati mombe 10 dzine upenyu hwevana venyu what is more important exactly saka ndinoona kuti munogona kutaura tora ichi mombe dzochada 5 dzomboita mari tsvakaiona iti mombe dzochada 10 idzodzo kana mari iripo chamoyasinzwa kupisa cheko kupisa handimoona because zvamakanudza nezviro zvazvaka what is going to be next are you going to stand muchiona vanenge vachisafa imi muripo vachisafa zvezvo zvamaindudza nezviro zviya what is going to be next maybe this one it was just a warning handimoona but iri kukurwadzai ini yakandirwadza one muchitaura ndichitoti mukati muchinditsanangurira what is going to be next mumbopafunga ipapo tauro yemadhairi zenyu kuti vanyore zviro zvavanoziva to saka aita sei adizve madhairis they are very negative hanzi chizvi vari kuti ndine pride yanyanyaita sei pride yandinayo ndakupai nyaya yangu saka pride iri kubva kupi kwazvo musaverenge comment macomments ini ndakatobvisa macomments saka imi ndimutoverenga macomments ndimukutokanganisa ini handiverengi macomments kana ndiri palife ndobvisa macomments swaipai kuright kude macomments anobva muita zvenyaya yenyu macomments mozoverenga mamugwa muchiseka zvenyu handimaona mukaverenga muri panapa munoita busy nava madhairis munoita busy saka ini ndinotobvisa macomments handisi kutomaona because ndakabvisa macomments izvozvi because unogona kuti pachiuya nyaya imwe insensitive macomments anonyora umubva waputika nekuseka vanhu voti saka muri kuseka munhu handimaona izvi hausi kuseka munhu ukuseka chi comment yanyogwa apa handimazviona saka kazhinji the best kungoswaipa wobvisa macomments because vanonyora zvavanoda handimaona but I think ndiyo namba chakubatsirana kuti namba tikupei handimaona tikupei manamba tichida mufone muchati advice but kana mada kuenda isusu we are not here to abandon you we are here to help you andika as our sister as mwedu tichamira nemi pamuri wrong tichange chingocorrectai nokuti vanhu takasiyana tifanani macharacters chaicho takasiyana mufunge atifanani ndo zvamuriwo ininiwo ndinenge ndine zvandiriwo nditoriwo neweakness yangu ndakadai asi kunewo mwana anouya achindidzora handimazviona unosvika pakudzorwa nevamwe vanenge uchitoti havana kana basa vanhu but anotokudzora ukatoteerera ukatoita zvinhu kwazvo mukati muupenyu hwako saka tine maweaknesses akasiyana handimaona so it's very true people might see me as a bitter woman but my journey ukada kuiisa mune mumwe munhu kuti can you fit in my shoe munhu anenge asinga one they are quick to judge one they are quick to say munhu asi kuda kubatsirwa munhu is bitter of course I'm bitter about zviro zvakawanda in my family yandakaroorwa I'm bitter kuti ndakafirwa in my early 30s I could have made another 3 kids maybe in the 3 kids ndodai ndakaita mwana mukomana I'm bitter kuti ndakakudza vana ndiri ndega my husband would have helped pamwe ndisingambozvistress ndienda kubasa bitterness inouya makasiyana but iwewe you uri kundijaja just because you didn't walk the walk I did you never walked in a lane yandiri kufamba so ndo panobva bitterness yacho and bitterness yacho inozobva pakuti murume wangu ndakapinda mumusha muine zviro zvakadai akaendawo through suffering yandakatoona kusvika
azofa. So inini ndiri papi pakuzvigadzirisa. So ndo panobva bitterness yacho iyoyo. So some people can judge me. Okay, you can judge me, but it's not easy. The journey I walked is not an easy journey. Ipapo kudzai chikowe handizozivi hangu kuti ngozi yacho ichi pachandinoziva mazuva ano ngozi yacho ivhirika ichinoda vasikana vana 7 handi vanogona kuswapa nemombe here vanogona kuswapa nemombe 1 ameno but I understand kuti zvinoitwa kana ikati inoda vanasikana 7 vanoswapa nemombe from what I know handiti kana vaenda kumusha kwacho ndiko kuno vanozogadzirisa zvinhu zvacho zvese zvinenge zvichinetsa animaona so yeah. I think inini asisika ndo zvitoripo ndichange ndichitaura nevamwe aindatoona hangu kuti zveshuwa muri bitterness munayo zveshuwa munayo bitterness and I understand where your bitterness is coming from. 1 hamuna mbonyatsoenjoya zvakanaka nemune murume wenyu. 2 akafa zvisina tsarukano. 3 the way you were treated pakafa murume wenyu handimaona. 4 relationship yenyu nevanhu vekumurume wenyu. 5 mukaenda kunze kwamakaenda mava kunze koko still zvakuitika iko zvinezvi handimaona pavana venyapa. So bitterness munayo zveshuwa kuva nayo munayo asi I understand inangu as much as I understand where the bitterness is coming from, but maybe you are taking it the wrong way. Maybe you need to find a better way of, kuzame kuti vana vaite action. Antimaona. Okay. So I think you are reacting. Samai vari kurwadziwa, samai who went through a lot, samai who has been through a lot, very single woman. Andimaona, you have been bottling up zvinhu makore zvagomo manje. Saka iko zvino makungokanda hamchazi kuti of which now panguva yatave manje takuda help yevanhu ivava. Saka kuti karamba tichivabhomba kachokwadika kuna chinobuda tinozopesa tarasikirwa nevana andimaona tinopesa tarasikirwa nevana. So I think yes, she is bitter, guys, but I think the only problem is she doesn't know how to go about it. Semunhu anga chingobhotla apuka zvinhu zviri mukati mavo andimaona vachingobhotla apo zvinhu zviri mukati mavo kusvikira zvamagomo kusvikira zvazotriggawo zvimwe zvinhu zviri kuitika muvana vavo iko zvinezvi. But I think that's the best way to go. Kana vakuenda kuZimbabwe vachandiudza ini ndiri padhuze ina ndikwiri ndege kakuenda paZimbabwe apa ndinongoti ndosara ndajamba bhodha ndasvika toinda kuchipinge ndambotononawo kuchipinge koko andimaona kwanetsa kudai tonosvikako tonorizina namambo inde ndiri pangu kungovaita guide because vari voga chokwadika ndinoona vanhu vachipaziwa kuchipinge vanhu vanorohwa kuchipinge but Sisi Mary, one thing chandoda kubvunzai ndechekuti inini ndoita read kuenda kwamambo yet ndinana baba mudiki wari in the same situation. Right, and imimi matraya kutaura nababa mudiki havasi kuita any step. Let it come from a higher voice now. Let it come from a higher voice. Because kwa chifa ukwanisa kuti andidika kaza ndikwanisa. Harimozviziva. You can't say no. You can't say no. Let it come from a higher voice now, a voice of authority. Zvakafanana nokuti right now zvose uri kuZimbabwe konzi uri kudiwa kuofisi yavamunangagwa ungati handidi unongoinda aiwa ipapo ndiri kupanzwisisa. Inini zvandiri kungobvunzira ndezvekuti mune vanhu varume vari mumusha wandinoti wana baba ikwandiri noti wana tezvara wane tezvara ndo vanofanira kunge vari kuripa ngozi, but muna ana baba wewana wangu inini vanofanira kunge vari kurida. Alright, if someone gives me that idea, ndikataura nawo, can they be the leaders kuti tiende kwa mambo? Ndo wati ngatiende kwa mambo because wana baba wenyu havasi kurida. Of course vanokwanisa kuramba because wana baba vacho vanokwanisa kuzoperforma kuti makatidarika makazoenda kwa mambo. Why? Ndiyo problem irimo mumusha imomo. Ini ndazoenda kwa mambo ikoko vanokwanisa kudaidza munhu ari kuAmerica here kuti uya we want you. Vanodedzwa handiti mambo vanongovanodedza munokwanisa kuuyawo zvarini munongopiwa date mese handiti kana kuri ti maybe vakati tokwanisa kuuya December kunzi December mese pakati uyai vanokwanisa kuuya kana pasina vanokwanisa kuuya vanokwanisa kuzvigadzirisa vamwe ava vasipa vari kuZimbabwe vanokwanisa kuzvimiririra kuti zviitwe vanongozviita kana vamwe vasina mapepa vari kunze vasakwanisa kutravhela kuya
hapashai kuwana ari kuZimbabwe anogona kuzvigadzisa zvinhu zvanopuwa authority nevava vari kuAmerica kuti chiita iwe tichitaurirana. Okay. Maybe it's the way forward. Saka mozondipa number dziya aiwa namba ndinokupai and then tozonzwa kuti ndode ndichingokuchekaiwa hangu ndoda kutozama kutokubatsirai panyaya yenhindikira yekuti enga iri mamuri imboita ichita nani handiti maona because I know hangu what you're going through. Ndoda kuti enga iite nani saka ndichatopota ndichitokuchekai kuti haufa zviri kudii handiti maona kana yakwana nguva then yes koendwa handitika munozoti kuna mwana gona kutokupai mabasa nekuti fambai isoso mukagadzirwa zvinhu zvenyu mukatofamba zvakanaka zvikanoita peaceful zvokuti munoshati zvafamba sei. I know. That's why I came to this platform. Then mozonyatsotokoendwa munonyatsonoita zvinhu zvenyu zvakanaka musunungure vana. Wasunungure vana iwo nemapashavu. Aiwa, so tinokutendai mama nekuya ini pachirongwa nhasi tadzidza zvakawanda nenyaya dzengozi idzi. Tadzidza nyangwe nesitatozodzidzawo kuti kondo zvinhu zvacho itatsi vanhu vanozvitora simpuka tichinzonyaya dzichitaurika vanhu vanozvitora so simple pakana dzakutaurwa nevanhu vari musituation ndopanyasina kukomba kwacho chikoro mangwana ndofuma ndirimo musituation yakafanana neiyi ndotangira papi ndikusakana nazvo inini kuningikiri kuseri kuWhatsApp munhu achiuya achiti Sisimeni pane nyaya ndakamboiona nyaya yemakamboita padiaries nyaya yakati ndikukumbirawo nhamba dzemunhu yaya ndasangana nedambudziko kadaro ndoti nyaya ipi apa kunonzwa nyaya yakati pamuna February ndichaiwana ipi takaita nyaya yakani pakati pane munhu akafona Sisimeni akati takatoti inonitsvoga live yachinayo tione tombotanga musi kuitevedza pane mumwe wandakatedza naye ndimai vakuru ndakazonyora ndimai vakuru takatanga kuitevedza live iyoyo 1 by 1 yemanjuziya tichitsvaga nhamba iyoyo yemunhu iye kusvika tasvika pavoisi remunhu wakaida kuzoti ndizive kuti ndiani andichazivika ini zvakaitika kudhara zvinhu izvi kuti ndiani munhu ari kutsvaga kusvika tasvika pavoisi kasi uyu munhu andiri kutsvaga uyu apa tateerera live hamene tanangogara kudai tichiteerera live yaiva vachiteererawo tichitsvaka munhu wachona yewaoneka vachida saka zvinhu zvakadai so zvinodzidzisa handimaona zvinhu zvokuti zvinodzidzisa elot. Sorry guys, sakubatire mama. Even myself I didn't know ngaende nenyaya yakadaro kwamambo kuti zvandinetsa but these people are taking any action so I didn't even know so ndatozvidzidzwa ipapa. Ndizvozvo handimaona iyo nyaya yacho yengozi yacho totodzidza ipo pano kuti ngozi vanhu vanofunga kuti majokes dziriko zveshuwa tinge chifunga kuti mafanizi dziriko zveshuwa yezvengozi idzi so mama regai tisakubatira titi regai tikutendei zvikuru maita basa nokuyera nyaya yenyu pano tinenge tingokudzwa nemi kuti zviri kufamba sei pakaitawo any changes dzekuti vanhu vekwapatla vavakubatai kana kuti vati munenge muchingotiudzawo tizive kuti zviri kufamba sei. Okay. Alright, tinokutendai mama morora zvakanaka nditi. Right guys, so ndo nyaya yatanga tinayo yamama vanga vane nyaya yavo vachitaura nyaya yekumusha kwavakaroorwa zviri kunetsa kumusha kwavakaroorwa uko handiti so bitterness yavo kana kuti enga yavo iri panyaya yevana handimaona because kuvana uku kumanje kune kusisina kumira zvakanaka and semuberekiwo vachiona zvinhu zvakadai so handimaona zvichiitika kuvana vachiziva kozi yacho kuti kuri kuitika zvinhu zvakadai because of that ndofunga ndo zviri kuita kuti zvidaro handimaona. So guys, thank you very much. Ku-UK yuko musakangana kuti kwai kune madzibaba forest madzibaba bushi handitika madzibaba bushes madzibaba forest variko ku-UK yuko kwai 1-on-1 pane vanhu 250 1-on-1 yemahome visits 750 pounds yako woenda kunoudziwa kuti chii zviri kunetsa wobatsigwa zviri kwauri iwe kana unayo 750 pounds unongonanga wakanangako kana uchidawo zvokudzwa pachijekerere pavanhu wongowapawo 250 pounds yako kana mavapawo 250 pounds dzavo kana 700 pounds dzavo musakangana kuti tine vanhu zvakare vamwe vanorwarawo kuno kudiaries kwedu pounds sibonile pounds
vanotodawo rubatsiro gwenyu. Munoita muchishiyanisa mukapawo vari kurwara muvatengera vana vanhu vachiri kurwara vanodawo madhaipa. NST waya anodawo zvinhu zvokushandisa. Anditika haikona kungoti tsveyo sekunani kuna madzibaba maforesta muchisiya vanhu vatinobatsira. Kune vasinawo chikafu izvozvo varimo mumacomment section. Kune vasina kana rent chaichai vasina kana pekutotangira moshiyanisa. Handiti kana mawana 750 pounds 750 pounds kwete mabondai. Antika murangarirawo chi nevanhu vatinobatsirawo vatinawo mumadhayaris umu. Tina vana kudarika datobhadharuka maschool fees nakafudzanawo madhaipa. Antika ngatitreyi kubhalansisa. Asi ndoda ngokuudzai chimwe chinhu chimwe chete chekungoti muzive kuti salvation is for free. Salvation is for free. Hakuna munhu anokwanisa kutenga salvation. Imagine guys, if we were to buy favor from Jesus, how much are we going to pay? If we were to buy the love of God, how much are we going to buy for? Do you think all of us here were we going to afford to buy that love? So why should we give that kind of money to a mere human being kutenga salvation? Iyo yakanyorwa muBhayibheri shoko dzvene raMwari kuti salvation is for free. Aina ndauti musainda. Don't get me wrong. Ina ndati musainda. Kana mchida kuinda indai. Asi ndikuzama kutionesana tiudzane because chokwadi zvinhu zvachona tiri mapofu. Hanzi tine meso asi hationi, tine nzeve asi hatinzwi, tinayo miromo asi hatigoni kutaura. Salvation is for free. Mahara. Chinongoti mhinduro yaMwari inoita kunge inonoka kuuya, asi zveshuwa mhinduro yaMwari inouya. Hauna zvaunobhadhariswa kuna Mwari. Kurapiwa chaiko. Andina ndeupi. Ruthi unozonibata kuseni, unibata kuWhatsApp Ruthi, unibata kuWhatsApp. Kurapiwa chaiko Mwari anokurapa. You get healed for free even way. For free. Kune mukadzi uya wesituation yekubuda ropa uya akabuda ropa for more than 12 years achingo bleed 12 years chingo buda ropa chingoisa paid. It's not a joke guys, but haana kubhadhariswa mari. Akangonobata pendero nguo ya Jesu. Immediately that pool of blood chivara stop, and you can do the same position yako yonenge unayo. Antiona ingo chivavarira ungonobata all that hem of the garment ra Jesu Kristu ngoti Mwari ina handibvi pano kusvika mandiro pafadzi. Ina handibvi pano kusvika mandiro pafadzi. Andimona uramba kungomira pa faith yako ma free of charge pakuti 700 ningirikiri 50 pounds guys zviri nani hazvo utore 100 pounds woinda pa maradzano zenzira panomira vanotambura sina chikafu paya woisa muenvelope wongonotsvaga chero ari kutambura rara nenzara wokunopa 100 pounds iyoyo kungoti wasingazivi 100 pounds wopa tithe yako through any munhu wasingazivi ari kufawo nenzara wakona kutambura kana ngave mwana akaremara kana chii wongoti ndaine 100 pounds yangu iyi. You don't need to know who I am, you don't need to know where I come from, you don't need to know where I'm giving you. Oudza Mwari kuti Mwari, this is my tithe, God, I'm giving this money to you, but I can't see you in person ndikupay. So what I'm going to do, I'm going to give it to this one akaremara wosiya woenda and see if God cannot open the windows of heavens and bless you. Muone kuti maproblems enyu atsakatike. Sometimes we need answers dziri apa paid up. Our answers are just close by to us, but tinoenda kunotsvaga kumwe kupi kure kutsvaga maanswers. Maanswers anenge ari mudhuze medu ndio manenge ari maanswer mudhuze medu. 750 pounds imari yakaunda ikakulita mari iyo ndikaona ichitosvika kuma 600 and 16,000 rands 16,000 rands yekungoti ungonoudzwa maproblems ako iwe pada woshandigwa pashaya chinoita iye munhu anenge adzoka nebhegi rake akadzoka kunoko. Inangu handiziva ndakuti musainda asi nangoti ngationesanei. Atingationesa. Sometimes you need to challenge this God. Mwari uyu you need to challenge. Hanzi callers nanadzima foni yangu John nanadzima foni yemacalls ndikuti osandi 750 andina kutaura nyaya yekunzwa ini pane mudhayaris achajwa mari iyoyo pano handisitaura nyaya yemakuhwa ini. Ndaposta one nyaya yachona, ndaposta one mascreenshots emudhayaris ye mudhayaris aenda kuinbox akaenda kuinbox achida kubatsirwa kanzi kupa chaunga pamhene is 250 pounds asi kana ndoda ndiuye kumba kwako 750 pounds. Ndaisa ma screenshots ndemotsvaga ariko kudhayaris uko. Ndaisa ma screenshots. Thank you Mona Lisa. Ndaisa ma screenshots aripo one.
andina kutaura nyaya dzekunzwa kana kuti kudini. Ndatoisa mascreenshots ndichiti guys, mascreenshots aya kwai madzibaba forest vari kwenyuko, kwai umwe wenyu achadya mari ndoye achadya. Saka zviri kwamuri kuti moenda here kana kuti moita sei? Anti maona. Saka vedu weka, I don't know. Indangoti indai kana mchida, asina ngoti chi ngatingoonesa nai. In USD dollars, I think it's about 700. I think it's about 600 USD. 600 kungonoudzwa. Kwai vatanga vabvunza kuti kwai kubvunza kuti uripinde umwe aitaura pafoni. Hanomaona. So inandiziviwo guys, but ingoti changa hamuna kupusa vanhu kuUK zvekudaro handiti hamusi vanhu vakapusa. Hatisi kuvadirira jecha. But tinoda kungoonesana because muchazodzoka muchichema kuti mari dzedu dzakaenda mahara, hapana chakashanda. Takabvisa mari, hapana kana dambudziko rangu rakatowedzera rikawedzera wese. Hanzi there is a poster stating the same Sisimeli. Yes. And inini pavai advertise vachienda kuUK yuko. Indakavanzwa shara kuti kwanzi mahara. Ini ndashamsika kuti vazochidza mudiaries uyu sei. Pavakanga vachienda kuUK vaiti free of charge. Ndozvavaitaura. Vaiti free of charge. Kurowa chiko. Waiwa ndina mata Mwari mupenyu anorarama ini. Ndina Jesu andofamba naye. Ndina Mwari mupenyu anorarama ini. Hani maona. So ina handizoziviwo. Asi indakavazwa shara tichi free of charge tichikaenda huko. Tosvika todi toita zvenhingirikiri zvezvavaitaura tavanoita izvezvo. Handimoona free of charge. Saka pazongobudawo zvemariwo nhasi amene kuti zviri kufamba sei panyaya yemarapa. Iyo inyaya yamadzibaba regaiti kunyatsa kuibata mangwana vamwe vese varipo. Regaiti kunyatsa kuibata mangwana iyi vanhu vese varipo mangwana. Vanhu vaindako mangwana vachidzoka pano vega vachikudzai vega. Ina ndinozoda kutaura nyaya dzekuti ndomakuwa nditi handidi kutaura nyaya dzekutaura ndanzwa kuti ndoda kuti vanhu vanyora maspeeches vandipa maspeeches ani ndinavo kuWhatsApp kwangu ndovati uyai mutaure mangwana nditukuvhura malaini, uyai mufone muchitaura vachikudzai vega nemuromo wavo kuti mangwana kusazonzi ndivana meli. Ani maona vanhu chavasingatozivi ndoda kumboita hangu live guys, mumbonditenderawo ndimboitawo live in diaspora. Mumbondibvumirawo ndimboitawo live about life in diaspora nokuti vanhu vari kuAfrica they have this mentality yekuti vanhu diaspora mari inonongwa mumuti, mari inonongwa mutoilet, mari unongofamba uchinonga mari murodi. Ndio mentality nevanhu vakawanda vari kuno kuAfrica. Maybe if you can one day tikamboita live yo life in diaspora, vanhu muchinyatsofona muchinyatsodza vanhu chokwadi muchitaura mwene mwebhesti nekunyika kwaari zviriko, machallenges ariko, zvamunosangana nazvo, mashifts amunogara ari. Handimoona vamwe muchitaura chako kuti makatombopinda mudiaspora, vamwe mune 15 years chako chaiko, mapepa chaiwo asati awanikwa, saka basa charo rinobatika hariwanikwi zvokumhanya. 2 life yekudiaspora isina kufanana nakudhara. Handimoona nokuti ndakatomboona hangu ndakambosaposta hangu vamunda vanhu vekuziva kuno kuAfrica vachinji havatendi kufanira hama dziri kudiaspora. Akatumigwa mari yake nhasi, next month akati ndipei 50 mari, akanzi handina nokuti vane mhuri dzavoka vanenge da kukafao zvinhu zvavo nevana vavo kuenda nadiaspora vachidiyo kokoko. Akati this month handina ndoda kuita zvimwe, konzi bhudhi vedu imari yabhudhi vedu. Mukadzi iyuyu mukadzi akutoita munhu akaipa, mukadzi wabhudhi vedu iyuyu ndiye kudya mari yabhudhi vedu, akuramba tipiwe mari akumba kwavatotumira so but isada kutipa. Hamunoona because they don't know how you are living kudiaspora ikoko. Kutobengwa maiguru kana iri rama yemurume kunzi mukadzi rori ndo rakaipa zimuroyi kutedza kutora mari yabhudhi vedu achinovaka kumusha kwavo ndokwari kuvaka chifanenzara pano. Vamwe kutoramba kushanda kuno naZimbabwe kuramba tina nditengesi ndehama dziri kudiaspora. Une hama dziri kudiaspora vanoshandira iwe havana mhuri dzavo. Maybe life inodiwa guys, vanhu tongoitirana honest. Vari South Africa kuti tichitaura machallenges edu muno South Africa kuti vanhu vazive kuti zvinoda kusara tichifadzana nefake life dzatinge tichitaridzana pamaFacebook. Handimoona tichiudzana chokwadi. Ari kuUK vomirirawo UK, vari kuAmerica vomirirawo America, vari kuCanada vomirirawo Canada. Tichazokuudzana vedu wekuti Canada kunotonhora kune chando. Dzimwe nguva unohwa chibereko chise chichigwadza jiri musana nenyaya yechando. Uriko kupi? Uri kuCanada uko. Hakuna vashoma vanokwanisa kutoafoda mari dzekuti tichiudzana chokwadi chako chaiko.
kuti ndokuti vanhu vanyatsonzwisisa because zvinotonda mumwe munhu ari kutora bhizi kuti ndoda kuwana visa kuenda kuuk uenda kuuk wakaitawo kosi yei iwe uda kuenda kunogara kuuk kuda kuwedzera nhamba yevanhu vari kuuk wakaita chii kosi inosvika chipa basi handina ndoda kunoita kera ndoda kunoshanda mudzimba unofunga kuti kunoshanda mudzimba kuuk ikokoko kuri nyore sezvo zvakaita kuno kusouth africa kuti tinodzana panapa kuti kune vhakandi kuri kudiwa stay ini munhu apo indanopuwa 3000 rands yako hazvisi nyore zvekudaro uku kune mastipulated salaries akaiswa ekutoti munhu anofanirwa kutotedza maregulations kuti ubadhire munhu yemariyo ende kwaye vanochengeta vana vanodhura zvisingaiti kungowawo kwatakazviita ina ndisiva namida kulondon kuuk ikoko kwaye vanodhura zvisingaiti vanochengeta vana ivava hani maona saka unoda kusunga panapa uchienda kuchengeta vana wakamboita kosi yacho kuchengeta vana kupi kungorowedzera nhamba kuchechi kunochengetwa marefugee kuda kungorowedzera nhamba ikoko vamwe vari kutochema kuti toda kudzoka kuno kuafrica back vamwe vari kutodzoka izvibheki kuafrica kuti ndine vanhu vakawanda vakandibvunza simeni ndingareza mari ndidzoke ndoda kuzotakaita life yangu south africa vamwe vanototiza kudzoka kuno iwo unoda kuindako unoda kunoitei unoda kunoitei hauna basa hauna certificate hauna chikoro mapepa acho achawaniki zvokumanya unoindepi kwaunoinda mari iyoyo kukwisa ndege uchienda kuuk anogona tanga bhizinesi rako ukaita bhizinesi muno john vanhu varuda hauziviwe john vanhu vanoda kutouya vakawanda vanoda kutouya kunzvimbo kwamuri kuchando kutokwaka unoita zvekutamba iwo handiti ndonyanza ndokutaura panapa kuti kadzichengeterai live yedu simeri good ako rega ndichinga kutaurisa rega ndichirega kuti tizotsakana next time tichiapa live sure john west ravens ndowati ndonyatenge ndichitaura nyaya yekuti tikararama muri kuuk kwenyuko mukabuda muchitivhairira nemashampuru enyaya mashampopo mobuda muchitivhairira makapfeka zvinzveni makamira pamota dzavanhu kana kuti dzamunenge mapuwa meno kukoko dzodhura isisi vasingazisa toti kune life nda kuindawo kune life nda kuindawo pamwe zvaungoenda pamwe ukanozvimirira panext day pamota yemunhu pamwe ukaenda wazvimirira pamota yemunhu kana zvimota yechikwereti kutofanira kutoibhadhara ani maona utofanira kuibhadhara isi kuno hatizivika kuti zvikwembi munogona kungopiwa kakutodii kakutoti kana uko life inotoitawo saka these people they need to know the truth kuti munoziva isusu kunokuka tinorarama neanonzi macredit record kana usina kumira zvakanaka haupiwi mota kuti wakugone kuti upiwe mota unenge uchibhadhara zvako zvakanaka handimaona uchidii tizopuwa iyo macredit records aya handimaona saka unogona kuya kunoka ukatodzoka kuno kuafrica after 20 years usina kana kumbochitenga kana chibhasikoro handimaona usina kana mbotenga bhasikoro ndiringotaurawo hanzvadzi kodhoni ndiringopa example ndingopa hwangu example handimaona ingasiri kuti mota kunananhikiriko dzakachipa handichavhura mangwana tichaitaura live nakoti ndidi sure we need to be truthful to people zvako john tichinyeperana chokwadi tinenge tichinyeperana ndo zvinonetsa tinenge tichinyeperana so tichangokonesa kuti muri bhengi mune mazibhegi enyu emari kungodai so chidai kungodai so ini ndozati nditoriwo maenemies vamwe vanhu vandakaudza sure kuwhatsapp kundati vediweka vanhu vachamunenge nditoti kwai ndida imbopai vanhu mukana wekuti vafeme please credit report izvo hanimaona kwai kune macredit report isati tomazivi macredit report wekuti zvofamba seizvi isei chitofunga kuti kuda imari dzanenge michinopuwa mukati mune macredit report kuda muri kungopuwa mari mumaakaunti menyu isati zvizivi totofamba nemakuhwa ekunyepa tisina shuwaka tisina chokwadi chakakwana hatichizivi saka vanhu ngavaudzwe chokwadi hanzi uk is sweet la kana ndozvatoda kuchingozotudzawo kuti pari sweet muchipawo maadvantages nemadisadvantages euk kuitira kuti vanapombi yadona vari kuda kuuya kokuyu vauye vachiziva ngavauye vachiziva pakaita vamwe vataura kuti hanzi iriko mari kudiaspora ndosaka tichengeta village yose isi hatizvizivi kuti tinochengeta village yose here ndini chirandu mamoyo kana tiri kutinyepera iyo isecret yako isi hatizivi nokuti ndo zvatiringotaura panapa tindogoti munhu isataura zvaanoda indogona tokotaura zvandotodawo panapa nditoti south africa ndochengetawo futi village yose handiona asi ndiziva kuti handina kana vandakambotengera kana kutumira kana kapi yemukaka handi ndo nhema dzatinenge tichingodzana idzi dzipamafacebook apa nekungoudzana mafacebook apa handinowaona so hakuna munhu anozoda kuzvitawo kuzvisawo ipasika anozoda kuti zvishuwa ina hangu handina guys handina ndichiherawo ga anongodaro chihera chete evidence ndiye unongodaro kuti ini nditorimo muchikona changu ini muhani ru ndoma nditori ende hazvichinji
ndozvanditaura izvozvizvi ndiye oga. The rest mom hakuna anoda kunzi ini ndakakonewa. Tida kuzara chokwadi guys, hakuna anda kuenda akakonewa. Munhu wese anoda kungozvisa apa. Tichida kuzara kumusoro ikoko. Tichingoenda kumusoro ikoko. Handimaona. Tichingoguzara tiri kumusoro ikoko. Saka ndimazvona zvinonetsa. Saka tichida kuti tiudzane kuti ma advantages nema disadvantages. Vaya vari kunetsa tikatida kuenda ku UK vazive kuti kwasiyana nezvinhu zvakudhara zvezvokuti vanhu vaingoti kudai soenda ku UK yanga ichakanaka. Iko zvino ina handichaudzigwi inbox yangu WhatsApp yangu izvozvi. Ndine vamwe vanhu vari ku UK ko zvazvinetsika. Ndokuvafonera panoita live iyoyi. Ndovafonera ndoti mama taura dambudziko renyu. Kuna mama anotoda rubatsiro ku UK yuko. Vatoda kuti madiari toda tobatsira because atinambobatsira munhu weUK. Vane 25 years vari ku UK kwenyuko. Vanogara muma refugee momo macho mawakandiudza kuti vanogara. Anomaona havana basa. Avakwanisa kushanda vaimbopuwa hanzi vaimbopuwa mari vakatsikwa vakarowa gumbo nemotikari. Handiti saka vaipuwa mari iyoyo kwai $100 kana 100 chiya mene vaipiwa. Anomaona saka mari iya yakazokatwa kuchina. Vana vavo manje vakasiya kunoka kubva zvavakaenda nambodzoka kunoku 25 years. Vana vavo vakasvika vakakura vakagara nevarume vamwe vacho vapinda muSouth Africa muno. Vana vavo vanenge vachiti every month vanenge vachiti kuna mai mari. Mai vavo vanongowana 100 iyoyo yacho vanenge vachipuwa 100 iyoyo. Handimaona 100 chete kuti vakwanise vakati mwanangu ndibatsirewo. Mwanangu ndibatsirewo. Handimaona handichazondoita sei. Ndikati mama koma ndikudzoka svanzi ndikadzoka ndosvika ndichigara ipi havana kana kumusha havana kana imba yekugara. Handidi kukudzai ndida kuvafonera palive ndoti mama muri palive taurai vakudzai vega. Vakati ndodzoka ndonogara ipi ndosvika ndichiitei koko kuZimbabwe hatina kusenda vaka hapana handina pekusvikira ndodii 25 years. Isusu tikuno kuAfrica tese tichitofunga hazvinaka zvisekesi unotohwa tsitsi. Havatozivi zveshuwa ndimai vechikuru vatosvika pakukura mai vavo vatokura toveni vakwasha. Vakatsikwa gumbo vachigara mumwe vachibva vabuda murefugee imomo vakabva vakuvara gumbo. Saka vaimbopuwa mari yavaipiwa vachipiwa but mari yakazokata hanzi it's Mrs. Smelly. Ava ndivo here ndime here mama imi ndivo here chitongoti masitana zochinja ka ndivo here I think ndeva afa kuda moti ndoreva nemama mchunga ndokudza izvo zvokunyepa afa kuda mchunga ndokudza izvo zvokunyepa ava varipo ava vauya varipo. Ndimi moyo wangu wakabva zvakandudza nyaya yavo nhasi moyo wangu unongoshunguridzika kuti tingawabatsira sei mama kana vichiita vadzoke zvavo kunoka vavakirwe pekugara vanogara ava mama varipo havana mapepa 25 years kavana mapepa. Saka anobudepi tiudzai vanhu vari kuAfrica kuti ukauya kuno kunogona kugara 30 years usina mapepa vazive. Hanomaona hanzi koli yetinzwe mazi zvinoda takaigadzirira kavamwe vese varipo. Iyi hazvibetseri kuti tiite live iyi. Mirai ndiningirire mama Mavis mundisendere message kuWhatsApp. Mukoma Gordon cheripoki mukoma Gordon yero basa hanzi ndini ndakatokufonerai. Mama Mavis Mugomile mundisendere message ndikapedza panapa. Please send me a message panapa. Mundisenderewo message panhamba dzangu dzamunotaura neni dzadzi mundisenderawo message tiwane kuningirira tigozoschedula tiuye pano tese. Ndoda kuti tiuye pano tese kana vanhu vachindonyepa tiuye pano tese. Tikautaura iko zvino kazvibetseri vamwe vasipo havapo. Mukoma Gordon Changata ndakambotaura nyaya yekuti UK toda kuti timbobatsira munhu woku UK 1 ndakupai munhu wokubatsira kana muchiziva munhu anonzi ada kubatsirwa ndimai ava anonzi Mavis Gomile. Ndakudzeni kati ne munhu wese ari kuAfrica anobvisawo 10 rand yake kana tichida kubatsira munhu 1 woku UK titabatsira munhu woku UK. Mai ava anonzi Mavis Gomile ndo mai vekubatsirwa ava ndo munhu anokodzera. Vachauya pana chakudzai nyaya yavo handidi kukudzai vachauya aiwa hazvibetseri kuti tiite live tiri 332 guys. Regai tiite live iyi mangwana pano vari ku UK yokoko kwenyu kwandisi kuti kunonzi kupi. Regai tiite live iyi mangwana vanhu vese varipo mudedze vamwe tinyatsotaurana chokwadi cheche hazvibetseri naimi kusura tichinyeperana nekujuta unenge uchizvinyepera iwe unenge uchinyeperana zvinonetsa. Mama mundisendere message kuWhatsApp kwangu
mama musendere message WhatsApp kwangu ndakati ngati munhu wese ari South Africa wese 10 rand tikati 10 rand takawanda zvokuti du mari iyoyo inongotumirwa kuwese union kuyoenda kuna Cherry Pok na mukoma Gordon nawo vanimoona vonovasvitsa isati ziko vanogara kuti vari kupikwa chokukembi koko isati kuzivi ivo vanhu vanozva pachirekaita 200 pounds chirekaita 400 chirekaita 500 pounds saka vanowana pekutangira ndichitovati vachitoti vanogara pakatogara takawanda here kudii topuwa chikafu ipapo chichi vaitondiudza vaitondiudza simaku vaitondiudza mama so guys ini ndakuinda morera zvakanaka tosangana mangwana toda kuibata mangwana nyaya iyi hanzi weekend sisimeli weekend handiti live zveini weekend kune vamwe vanopindawo weekend Friday sei vanhu kunyenga here Friday right mirai tigona toita rini I'll tell you guys but mai vanoda kutobatsirwa ava kana vari ivo ava hanzi send your banking details Caroline Dube imbomirai vatange vauya pano ko Friday sisimeli alright tichaita neFriday imbomirai vatange vauya pano totaura nyaya tichabatsira mama ndakaudza team yeku background uko madiaries vari background uko ndikavaudza ndikati toda kumbobatsira munhu weku UK ndaitozviziva but ndaiziva kuti ndiwo mama ivava ndaizviziva kuti ndiwo mama because vakauya vedu vauya vana vavo vandivingawo vachiudzwa namacho kuti inde mutana simeni munzu andina mari avazvinzwisisi vana vachona vari munhu muAfrica kuti mai vanenge vasina mari kudiaspora zvazvinomira mushe vanenge vachida mari nivakwashe koko kuna mai havasi kushanda vari kugara pahome ipapo vanimoona saka guys toita amen tichaona kuti regai tione toita hanzi Wednesday please Wednesday hanzi umwe ari kuti Wednesday please umwe ari kuti Friday umwe ari kuti amen tozongokudzai mangwana guys take care of yourselves guys morera zviripo handitika uda kutaura neni une nyaya yakauda kuuya panapa kuzotaura kana nyaya yakauda panapa kuzoshiya nevamwe please get hold of me kuinbox ukanyara haugwazi ukanyara haubatsirike ukanyara hanzi ndakusira message pete ndamboenda ndichaenda kuinbox andamboenda andinamboenda kuinbox andina ndichaendako ukanyara haubatsirike ukanyara haugwaze uyai mutitaure nyaya dzenyu dzamuri kufamba muchiputika uko kune mumwe musikana ndagwadziwa singaiti mufunge ndarwadziwa zvokuti kune mumwe musikana kwane 30 years akaurayiwa nechikomba nezuro neboyfriend yake zvatogara achitaura kuti tizai neupenyu hwenyu kana kuona munhu achiita basai nekuisumudza roko achida kurova tizai neupenyu hwako pane musikana pandakanda post yaprofeti bishop vekuuraya mukadzi 7 times vari kuamerica pane munhu musikana aisa comment achiti maini nangu akaurayiwa nezuro neboyfriend yavo musikana ndikamuti chichakaitika kazoya kuwhatsapp vatozviziva nhasi kuti maini akabuda nezuro vachienda kuna boyfriend yavo vakasvika vakanorohwa nefoshoro boyfriend kuyaka mujobek kuyovuko vakarohwa nefoshoro vaurayiwa munhu uya akatora bhodhi yamainini vaya yemusikana uya ne30 years akasina kana mwana akamugadzika pasofa kuti munhu akagara kudai iye munhu akatofa andimaona akatora mapiritsi murume wachona mukalanga achida kuzviuraya akatadza kufa akatora banga akazama kuzvibaya kuti afe akafunga kuti achafa haana kufa handiti akavata usiku sachifunga kuti achafa haana kufa chitunha chingoripo pasofa chakagara pasofa avari ngoti munhu akaenda kuboyfriend nezuro hapati vari kuziva umwe ari kutozama kutosendera meseji kuti ko muripi hamutauri kuti muri kupinda meseji dzichingotika ka1 handimaona kuseni manje ndofunga peni yanga yorwadza akakufa hana peni yanga yorwadza manje ndopabva azotanga manje kuti sizani vantu sizani kujobekuko vanhu ndokuti vhura dho zvikanzani hachagoni kufamba karopa riri kungobuda overbleeding ndopavazopasa dho vapasa dho ndokubva wapinda wanike pane musikana wake akagara pasofa kade akatofa nezuro iye haana kufa watogwa nemapurisa bhodhi yakachinza togwa pandataura naye musikana manje kuma77 bhodhi yakachinza togwa manje kuma44 koko hanimona kuita kubva nezuro bhodhi iri mumba nhasi kuswera achingove nayo munhu yebhodhi mumba kutosiya anyora chitsamba chake changa anyora kuti takanga tati till death do us part saka nachifunga kuti tichafa tose because anga uya panapa kuzoti andirambe saka ini handinge ndasingabhilivhi kuramba izvozvo ezvi speaking nhasi atogwa nemapurisa nhasi kuma4 dzekunoku so achiita kumoshari
varume mukaona murume vakadzi murume angotamba tamba nekungoisa ruoko kudiki there's no need yekunyara hausiwo there's no need yekutiza neupenyu hwako baleka neupenyu hwako because unofa ndangoti ndingokudzai muzoti kwaina kudzai guys muvata bhoto batana mangwana